Papa. Panika me kaningika rumba. Yes. Kanopinda imomu. Kikuti kanokanzwa kana sister rundombo watsudzurira Zimbabwe. Faizai. Chichizinga chikemapostori kamera mwanika dziro tunguru veteri mbira popo nzaimbo ya madara dzeko kumaka unde babu yakwatika munda Jesu wakanaka. Mambasara kumusoro suumba zite mukwama makampata dotsi kunotera mbira isina muswe. Baba mwanga mwalo ini ndiri jaya anzwa dzikongo nyaka unda Jesu wakanaka. Yemeni wo varoi havana piro mumba. Iwe po Rigeti vo. Nyaya ndi kutola pana pande. Anchata buda Glenview. Okay. Rega ndiva never mu 1. Ndova ndapinda na 0, ndova ndapinda mu 3. Okay. Mu Glenview 3 kune nyaya muri ya Zimbabwe. Yevagariwe mu nzvimbo umo vari kupopota nekuchema. Vachiti atizivi kuti pamutemo zvinhu zvakamira sei. Nokuti pakurarama mukati menyika makararamiswa kwa munhu 1. Munhu achibvanza akwanise kurarama ari ega achibvasikirwa mubatsiri wake vari Adamu naEva. Kureva kuti munhu kadzi nemunhu rume. Munhu ari murume, mubatsiri ari munhu kadzi. Panzvimbo yepa Glenview 3 takazoita tsvakurudzo dzekufamba nguva yemanheru neumwe utungamiri wandanga ndinawo tasvika panzvimbo tichida kuona kuti zviri kutaurwa izvi ndizvo here kana kuti manyepo takawana zviri izvo. Chiri kuitika ku Glenview 3. Mu Glenview 3 panzvimbo yemashops nguva yemanheru pane varume vanopoda voita sevakadzi vari kutokeshwa vanotoita senge vakadzi zvokuti kana usingazivi unogona kutombotenga mbijana patimetable zona kuti muntu uyo zvari bhozho. But vanhu ava vane nzvimbo nemamwe mabhawa avanomwira. Okay. Zvokuti zvauraya basa revamwe vasingatozivi vari vanhu varidziva mabhawa nokuti kunenge kune vashandi. Nzvimbo dziri kunyanya kutambira vanhu ava vakawanda vamwe varume havachitambiri imomo nokuti havasi kunzwisa chinangwa chevanhu ava kuti ndechei. Tobva ipapo pane vakadzi zvakare. Namba yevakadzi vakawanda iri kuwanika zvakare vanotori vakadzi vanodanana zvakare vari vakadzi vega asi ukavatenderera manheru mazita vanenge vachishevedzana havaziriwo mazita amunoziva masikati kana vari kudzimba dzavo. So vakawanda vari kubvunza kuti haisi mhosva here zvokuti murume anopoda manheru achinogara achizvita senge mukadzi zvakare achinomira achitamba nomwe mukadzi vachiita nabhebi dedi asi vari vakadzi vese. But pazvakawandira panzvimbo iyi zviri kuitika usiku masikati munovaona vanhu ava vari vanhu kwavo asi manheru vanenge vakamira sezvizvi. Okay, ngatidzokereika panyaya yevarume vari kupoda. Yes. Vobva vamira patouchline. Yes. Vari kusvika ipapo vachitorwa nani? No, varume vari kutora zvinhu izvozvo vari kutombotamba navo vozoona kuti no varume ndo vari kuenda vachitamba nevamwe varume vachifunga kuti madzimai uzoona kuti aiwa murume uyu ivo varume vari kuzviita ava vari kupoda wobva vaenda kunomira patouchline vachiita kunge madzimai vari kufunga kuti kana vakatorwa nomwe murume vachandozviita sei. Patisingazivi papo kuti vari kumbozviita sei nokuti vanhu vakutochiva dzimwe dzenguva matsotsere vanenge vachifunga pamwe ndakechwa kana waenda mberi vozonokutsvaga zvaunokuita ikoko asi izvozvo zvoga zvokuzviita mukadzi iwe uri murume pamutemo unoti kudii. Baba Isabel muri kuti imi makakwanisa kutenderera mukasvika ku Glenview 3 mukavaona varipo sei musina kutaura navo? Papa zvatakakwanisa kuita izvozvo ndezvekuti vacho vakatidana kuti vaende panzvimbo ndo vataitungamidza kumberi vachienda kutaura nevanhu uchinonza kuti mataurira kuti vanhu ava ichitori chimuko ichi. Baba Isabel andini makaita here kutorwa kwenhau? Yes. Investigative journalism maifana kutosvika ipapo anditi mobvisa kuti how much is it? Papa ndakakwanisa izvi ndakazviita wani panozi pachipa ndakatozviita gore remukoma pamutoko aiwa tisi kutaura zvepashure tiri kutaura zvanezuro mosvika kuti imariko obvozwa kuti ndi $5. Yes. Okay, kuti saka toenda kupi anditika mozouya pano makutaurira mhuri yeZimbabwe mafambiro amakaita right zvakaitika mukoma KB ndine munhu wandinaye asvika ta munhu wake ndobvanzi $7 abvanzi $7 ndobva yadzoka pa $5 okay vakutofamba kuti vakuita nyaya dzavo munhu watakati naye
kwakuzokwazisa munhu ausinengirewo munhu ndovarwa pa achibvatiza saka yakesete ndakaita gore riya mukoma KB pamakaha pane vana vadiki magrade 7 aivharirwa mumba ndikasvika ndikatobhadharawo muimba iya yaiti imba imwe chete yaidivhaidwa kuita 7 rooms but iri imba muri mudhuri umwe chete uri room imwe chete ndikasvikawo ndikabvisa 1 ndikapinda mukati ndichida kuona zvirimo waiona kuti apa pari kuitwa basa tikaisvika zvaura panapa ndapinda mukati ndakasita foni yangu paringtone ndobva ndaridza foni ndabhadzira mari yangu ndichiona kuti hafoni yaringa vamwe wangu akuenda waita lakutosangana ndenda kuona ndenda sei maona ndaona saka munhu uyu akatorwa patouchline achizvita mudzimai ari murume achibva azozikana andobva azotiza atosvika pamota ndobva atozvitiza so munhu wandanga ndinaye akanonoka kufunga chaida chiri ndikusvika nemunhu patiri kuti muone zvinoitika papa akalaitwa nemalaiti vanoonera shungu dzekuti ndira kunodzura chibebi changu amene zvako vanenge vakawanda sei no so vatakazoratidzwa nezuro takaratidzwa 3 but watakasvika panzvimbo i1 anova ndiye akazotiza mumwe mese patanga takufamba hatina kusangana nevamwe hatizivi kuti vanozivana here zvokuti vangatorova kodhi yekuti pane zviri kuitika kiki plus 263 ndinonzi meke Friday paMozambique akachibata vakambosvika kuGlenview 3 vakambosangana nazvo tiudzei paWhatsApp channel yedu kuti chii chakaitika kana kuti kubva kumashure zvii zvamaiziva zviripo ipapo nokuti nyaya yaisiyanhasi nokuti kana ndiri murume ndikasvika ndikatsvaga mudzimai ndinenge chida kunofadzana naye ichokwadi ko ndikasvika ndikaona ari murume zvinopera zvakanaka here ikoko avaiwe rega anzi kudini kona Owen chidamba kudomboshava baba Isabel vabatwe chibharo zvavo ngavase ndinonzi Owen chidamba padomboshava kwai kudina Owen anzi kiki baba Isabel vabatwe chibharo zvavo aiwa ndakadina kutukamira vasona ndakasimba ipapo Clayton Zulu kumadziwe kurapi Ngora Kanyemba udza Bozhe Ngora andimusekatatu Clayton Zulu po rigidi bu South Africa iri kutirova 3-0 chaiyo Kanyemba na Bosho ndinonzi Susan Luskwani pa Highlands sapatina kuja kwa varume vega Susan Luskwani iwe nenyaya ndinayo mhuri yeZimbabwe varume pane murume asi kuimasendral chitsongo right kuchitsongo kuchitsongo imasendral ndokwa mbiri ndochachayo totopfura nemuchitsongo tichenda Kanyemba chifi chitsongo right yes murume uyo nemukadzi wake kupawa hama yekumagunde jake Samsutu yekumagunde kufamba uko akananga kubhiya nemukadzi wake vakutapura wautsatsa wahumwa vapedza kumwa udaro vasvika pakuti murume murume angalika rinyeri kupe nezvimwe zvaanonzwa ndobva tanga kungorezuka kungodai surekiti pfuva raro akutanga kurutsa murume amai vavhokechwa apo vari vese nemurume vari kutora advantage yekuti mukadzi eda sei murume adhakwa ndokubva vataurirana zvikanzi hona kakuno hakuna kunoitika madhiri kuno nyika yakazara vanhu iyi kuno kune pavo vanhu vari kachingofamba zvidhakwa vanhu vari kuona zvatakuita pamanjika takutora advantage apa ndakutotsudzura Zimbabwe handichatobiri takutora advantage yekuti murume uyu ndomuziva kana adhakwa anorara saka zvandakuita panapa ndezvekuti kana taenda kumba murume wangu ndotomutsa mangwana kusendi ndomuziva mutakiro wake akarara amuke saka iwe uchatevera ndichamufonera wotevera kunyumba wobva wapinda mumba aiwa tinovaisa pasi baba kana isusu kurara zvedu pasi tiri vatikitiba mukufamba kwedu tiri vasi aiti tiri vatikitiba
tiri masi aiti tiri patikitiva. Baba Isabel hanzi kudini mudzimai Vaenda kumba akatora murume wake tora murume wake naye kumbatira murume mbotona baba Isabel kana mai mukadaro tingasvike seko ingomanikidzai kufamba achirutsa kurutsa uko kubva pabhawa kusvika kumba pakareba sei panoda kana 700 meters distance. Okay. Avo vaida kumba asvika mudheni angonzi ipapa marara ipapa ndaneta ngurara zvenyu ipapa kukurikiti varara baba ruoko rumwe rakatoda kuzembera pasi zvikanzi ndaneta ini kubva kare kubva kwesoko munombomwireiko uzvidaro kana makandikakudzatika makanza makudhakwa munofanira kuti musiye dore kadhimba kuti mabva matiti handiye kumba timata ndakamboramba here kuenda kumba ini achibva tangotsarangwe tasvika kumba pafoni okay mvesa arara haiko zvinoziuya boyfriend hamakumagunde hekumagunde hamakumagunde hekumagunde jakesa musutu hekumagunde kufamba uko vakananga kudheni murume uyu boyfriend zvivindi zvokuenda kumba kune mumwe murume akazwana kupi baba kune vanhu vanozvivindi kunyanya kuchisungo kumbire uko match central one zvivindi zvandinazvo here baba Isabel ndakakudza kuti handei unoona murume uya shedzai uya wekatsi uya zvivindi zvenyu zvinourayisa ndazvoona mune zvivindi asi zvinourayisa yes chikomba chaenda chapinda kupinda kudhoo imba iyi itai kuti vateerere vaione ione room raundi kana kuti aiwa fokona imba yababa imba yababa nababa mune mbedha baba paunga vakadhakwa vakasvika vakangosvika vakangonzi pasi okay all right utungamiriri hwepamusoro hwechivindi vasvika kudaro pose pari kutaurwa apa chikara chiri kunzwa zviri maziso zviri munzeve bebi chiuya handambokuudzere udishoiriwe shwashwanurira zvikanzi ndomuziva kamurume wangu akararamuka ndotomutsa mangwana kuseni zvokuti achienda kubasa zvaitodhakwa apo dziri kurowa mkono shuwere kuri kuziva kune munhu ari kuita sei ari kuuya ndobva vasvika atosvika itojamba blazi vanga vari pasi vakatojambiwa muridzi wemba ndiye akarariswa pasi ene ndiye akajangwa neblazi chikomba chichienda pamubhedha amai apo blazi apa vakarara kapaka inhema havana kurara vari kuziva vari kunzwa zviri zvese pose painzi bebi chitevera handi uya switi blazi vaita sei varara hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua po rikiti bvu right vajamba mudare vakangoti vachisvika padhoo papa bhutsu dzakasiyiwa padhoo nokunojamba mukoma muridzi wemba avo vachinojambira pamubhedha vachinoti pamubhedha vachikunoti pamubhedha zimbabwe regai ndikuzivisei hakuna kana nechimwe chakaitwa chakafanana nezvevi kana chakafanana nemashoko avakanga vawirirana kuti tizosasana nekufadzana apa hapana chakaitika achikoti pamubhedha achiti murume aitoziva pane banga rake ndiye waranyu banga kuchikomba banga kuchikomba chikomba chichirowa dhoo chichibuda murume haana kutevera ndokusara kwomukadzi wake ndokuti akurowa mukadzi kusvika afa aona kuti mukadzi afa iye achibva azvisungirira achibva afa kutaura kuno kwatinoita kuchitsungu kuna baba murume nemukadzi vakafa vanga vane vana 3 baba Isabel uyu muchikomba ichi chokubayiwa nebanga chichiri kurarama asi hachisi kuonekwa pachiri izvezvi chine mhuri iko kuchitsungu ikoko ava baba namai vese vafa vanhu 3 vasara pakaipa ndo nyaya yatanga kutsudzurwa baba Isabel hanzi hapana chekukomenda ichi chandipedza power papa fanira kundibata panozvanzi bhozho udza zimbabwe kuti mukadzi wemunhu imvura yemuchemba nyangwe ikachena ikaivedza sei nemaziso haimwiwi ndi Terence Farai pakuwadzana baba Isabel manzwa kamukoma ataura zvikanzi zvimwe zvacho hazvidi kunyepera ingogara wabuda pachena kuti ndaziva madhira muri kuronga vanhu votya hamuchafi so kuna mizira kugona aiwa urati baba uyu kuti azoita izvozvoka inyaya kuti mukadzi wake kwaiwo mukadzi wemunhu anokeshwa here ipapo manji kwaiye mukadzi anoenda naye kubhawa here muchidomwa muriko ipapo manji pakaipa
icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndekutsudzira dziri kuitika matima navose nyika ino ndinozira chimutima nenge bakabata mukati mekufamba nacho paka mapindira papi ndapindira mhuri yeZimbabwe pandiri kupindira pamhuri yeZimbabwe inzvimbo inonzi Kenzamba kunonzi kumakonde right kwasabhuku Muzenda mambo nemakonde kune nyaya yakaitika yemurandakazi ane makore anokwenda kuita iwo 22 atori nemwana wake pakurarama but iko zvinozvo akazowana munhu wokufambidzana naye wandinoti mudiwa kana kuti boyfriend kunonzi kudii muzukuru murudo mudzimai uyu ane mwana wake anga asina murume okay achibva awana wokufambidzana naye yes am boyfriend awana boshi wake okay right ndokupinda murudo ndokutanga kudanana ndokutanga kuwadzana zvinoitika murudo zvese vaita ndokuzopindira kamwe kamweya kakapindira ndobva vatanga kunetsana yes vatanga kunetsana kudaro vasati vapedzerana mukunetsana muchinda anga asisauyi kumba nokuti kwacho kuti uende kumba kune munhu uri kunetsana naye zvinoreva kuti vaiti kusangana nekuzama kuda kugadzirisana asi vasati vapedzerana okay vari mugwagwa wekubva kuHarare kuenda kuChagutu havasati vasvikaka umwari munotori ndobva vaona imwe shamwari musikana mukadzi ndobva vaona mumwe munhu wakudanana naye asati apedzerana neuya weka vari kunetsana ndobva atowana mumwe kudanana naye vachibva tanga kutodanana muchinda akutoya kumba akutorara kumba akutoitawo zvinoitwa kumba uya blazi akangotarisa kuti sisiri kuitika musha wangu kuya parisati vapedzerana asi kuti mufesi uyu ndiye akapa kuti ndisiri kugokora maybe ndiye isati ndisiri kugokora apa kugokora choro riri kubaya sei pozi nongisona nomuna chitopinda muteni muchinda ngakutorara pateni muchinda zvakamurwadza vekurambwa vaya vanyerera zvamukoma kurambwa vaya muchinda achitoya zvake kutopinda mumba urara ende kana maakurara munoisa uchihuri nekika kuti vambavha munenge makarara ndobva anotenga petrol amai atenga petrol yake ndobva auya usiku ndobva mwaya petrol moto vanhu vari mumba Zimbabwe moto wakapfuta amai vemwanasikana wepadhuze ndokatozomhanya kuzama uno kubata papi kuita sei vanhu vakazobudiswa but vanhu vanga vatsva kutaura kuno kwatiri kuita murume uyu nemukadzi aboyfriend namugirlfriend and girlfriend boyfriend yekutanga yakasiyiwa yanga isina mukadzi boyfriend yechi2 yacho yanga ichimhanya nechimuti yanga isina mukadzi iye mukadzi uyu anga asina murume saka izvezvi vari muchipatara chimwe chezvimwe zvipatara zviri mukati meguta reHarare ndo mavari vese vari 2 vatori muchipatara izvezvi vakaadmitwa asi muchinda wekuisa moto vakomana vemabhandi mapurisa ZRP Zimbabwe Republic Police yakatrainwa munyika yeZimbabwe yakabata moto okay vakamubata ave nemhosva here mhosva yake abvuma here kuti ndiye akapisa imba kana kuti pachinongori nefungidziro amai vachitobuda kuti vabatsire vanhu vanzi kuti noizi vakatomuona vakatomuziva ndakambotitiza kusvikira azobatwa vakomana vanoziva kana vapiwa nyaya vanoziva kuti zvinoitwa sei yes ndobva vamutsvaga mukomana ndobva vamubata kutsva kune uremu hwako mungaziva here kuti vakatsva sei vanhu vakakuvara sei vanhu vakatsva mukoma kepere moto kana chiri unodhifoma munhu zvokuti dzimwe dzenguva mukatarisa munhu munogatarisa toziva kuti ndiye nengero atokanganisika nemoto aiwa vanhu vakatsva ukaona wakunzi waenda muchipatara hausi kudzokera kumba tichichazokuudza zuva rokubuda ndokukura kwegurwere ya pakaipa Zimbabwe muri kunzwa ka iri kubva kuKenzamba ndiani aunza nyaya ndakatichitaura naamai vemwanasikana wacho akatsva kuti mwanangu ari muchipatara izvezvi kutaura kuno kuti amai vacho vatori kunoko zvakare but mubvunzo manje ndakuchitaura nevamwe mukati menzvimbo iyi vanotaura mashoko vachiti Bush ndizvo here tikatarisa vanhu vari kufamba mukati menyika ino vakadzi nevarume kwavagere nevavari kudanana navo havaziriwo vakatanga navo ndizvo here kuti vese vakasiyiwa kumashure ngavatevere vachisa moto ndiani anosara ngavatevere vachiita hondo ndiani anosara asi newakadanana naye wakaona kuti zvazvisina kodzero regandisiye kukana wasiyiwa unoponda here unoita noise here pamutemo zvinonzi kudii
ya makadimu koma bosho na kanyemba nyaya yerudo iyi haidi kufunga nema feelings nokuti pauno zishandisa pfungwa unenge watoveka mumhosva nengozi kana zverudo zvanetsa just get up and live unopora with time ndinonzi musafa paDRC Kolwezi. Saka tuneka kupinda nemoyo here. Nyaya yerudo iyi haidi kufunga nema feelings. Alright. Nokuti paunozoshandisa pfungwa unenge watove mumhosva nengozi kana zverudo zvanetsa just get up and live unopora with time musafa paDRC Kolwezi. Yes. Manzwisisa ka? Musapinda nema feelings. Yes. Nokuti pamunozofunga chikone pfungwa dzenyu dzamakapiwa na Mwari. Usafunge nema feelings. Unenge watopinda mumhosva. Vakomana vemabhadhi vakuuya. Ndo zvakaitika apa. Akafunga nema feelings. Pakazouya pfungwa chaidzo angapinda mumhosva. 0713-938-538 0713-938-538 magona tari pa National FM tinzwireiwo ku Ministry of Health kuti zviri kufamba sei vana vakabayiwa kudzivirira kwete okay pane here zvimwe zvinokwanisa kuonekwa pavana ava zvinenge zvisingatarisirwe right regai katitore message iyi tivabate tinzwe kuti chii chinokwanisika kuti chakaitika pamwana nokuti havana kutsanangura zvakakwana so that kana vachizopindura vanokwanisa kupinduraika zvinonzwisisika right 7 minutes to 11 ndo pafika nthawe pare manje atoveka ne7 years ndakatororwa asina nhasi anofuna pakati peusiku ukamubloka anofuna neprivate ndashupika mabhadhi inini chandingangoda kubvunza kumhuri yeZimbabwe ndaita mudiki panyaya dzerudo okay munhu anonzi anogona rudo ndiani kachita sei hai okay zvakaoma chokwadi ngatimbonzwa vadiwa vateereri 0713938538 Isabel kana zvapera handiti simuka move on unowana mumwe zvinoda Mwari konenge wakabva baba rudo harudi kufunga nemuchiuno rudo harudi kufunga nemuchiuno rudo runoda kufunga nemusoro handiti ndini chihera ndadaro Catherine Mutiti paSenton South Africa here anogona murudo ndiye anga okay anogona murudo ndiye asinga kendenge kusachinja life yako kana mainzwa message anogona murudo ndiye asinga kendenge kusachinja life yako papa uyanonzani anonzi chihera Catherine Mutiti paSenton Catherine Mutiti ari kunze kwenyika akachibata ari ikoko kune vasingakendenge vanongoti zvapera mana zvina basa mukadzi wekukenzamba kana usisade munhu muudze kana zvamakatadzirana zvisingagadzirisike cheating inorwadza manje ndimutsoka baba vangu Lucky Karenga pa Glenville 3 ndinonzi FAT Nyakasaka the Korean man akamuudza here kuti handichakude ipapo kana kuti aiita daily dale kana kuti aiudzwa here iye asingadiwo kurambwa yes patakakasira kuti replacement yavo seri tapedzerana 7 years ngamurutsise zvakamupa hachamunetsa futi asi kuti akadyiswa varume havadi kurambwa asi iwo varume havadi kurambwa asi iwo kuramba ndinonzi Mai Nyati ndiri kuStone Ridge papa Isabel hanzi hamudi kurambwa kaimi asi mimi kuramba 0713-938-538 0713-938-538 okay ita move on kana zvanetsa nokuti kupara mhosva yausingazopedze uyo hana kushandisa pfungwa ndinonzi Raymond vari kuvava varume vari kuvava munotidzosera kumashure apo tagara tiri vashoma 40 varume itaisa bhozho akadyiwa grocery asi hana kuita violence ndinonzi amai mufaro mashoko kwagutu kuLone Farm kundo kwayave ragati kuvatema huko kule
Amuna kuita violence. Hanzi mushira makudyiwa. Rangarire mari kwa grocery. Violence kuneze chirungu ka. Kweta dzichishona. Right. Dzichishona ndozvinopidza mukati. Okay. Kuneze chirungu. Dzechirungu. Smart zikadzoka. Dzangu dzedzeka dzakadyiwa. Dzakadzoka pa line. Right. Pa 1414 US dollars. Kwakazodyiwa $14. Yes. 1400 ikaitesei ikadzoka kudyiwa kwechirungu. Asi pauri kukupa isando dzenyu ndepekuti amuna kuwanza. Haiwa ngari kana dai Mwari vachinzi vanotaurika nawo zvichemo zvinozowana tikakwanisa kusvika pavari. Haya taimbochinja. Imimi chamunofunga kuti madzimai anofana kukuregirai ndeche. Haiwa dambudziko redu destiny wakombisa. Okay. Dai zvesimudziro maoko zvaimboshandurwa izvo. Kuti iwo madzimai vakombisa. Vambotikombisa isusu. Hai ndeva netsi ndeva pizza bisa. Muchiramba. Babisa Bill. Madzimai vari kukombisa varume wana. Aiwa. Ndokusaka chizoita nyaya kunzi aone zvikuita mukadzi uyu. Ukaona zvakunzi onai. Hazvisiri izvo zvinofana kuitika. Ndaimbozama kana iye wacho wandaida aipinda bisi. Aiwa hatuonesera vanhu. Kwanzi mai ane pagutu. Maiona ka message yenyu. Maiona message yenyu. Kebina Bozo Rudoma 1. Gilbert Chimpaka tiri kuno ku Bangeti. Kuri seko ku Bangeti nasi. Abati icho kwadi hacho. Inini ndinokutendai amai. Ndinokutendai sekuru. Ndinokutendai the international correspondent. Situation yamakasangana nayo paya. Kuzosvikira maenda kumatadzi mhosva kunoti ndakuda grocery rangu. Matadzi mhosva akati zviri pachena. Une kodzero yekupiwa. Makazidzora. Makazibata. Eosi mairohwa kana kurova munhu. Mari kudi izvo pane pokakasa kutaura. Pamusoro pegrocery rangu ndorohwa. Zvinoitika. Nani futi? Zvinoitika. Naye achikauya kuti mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitivha. Tiri vasiyaiti tiri matikitivha. Mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitivha. Tiri vasiyaiti tiri matikitivha. Rikiti boo. Zimbabwe yakachibata chimuti tsudzurai chimwe tozopinda kamuchitoro tizotengesa papaisa Bill. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufambaidza ndine nyaya inorwadza inosuwisa muri yeZimbabwe. Regani kotaura mukoma KP yandinayo panapa inorwadza inosuwisa muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yemvurwi kutaura kuno kwatiri kuita vanhu vari kuchema but muri yeZimbabwe ndoda kungoti vanhu vanonzi maprofiti kana kuti magodoborika regai kuti izvo mukabate basa mamwe mabatiro amunomboita ka denga kana riri kuvakomana muchakuwara. Hampinde denga. Hampinde. Mutatari kugugula. Hey, izwa zvakaitika mukoma KB. Pane mwana ane 6 years ari mwana sikana. Akashayikwa munzvimbo yekumvurwi. Mazuva 3 adarika. Mwana uyu ashayikwa. Vabereki vatombondifonera bhozho tibatsire kuti tirege mubatsiri. Tingaona siko mwana wedu haasi kuwanika. Ende chokwadi chiripo muri yeZimbabwe ndechekuti mwana kana asingaonekwe munhu anonzi mubereki haridyiki, haparariki, hapagariki. Zvokuti kana vabereki vari 1-1 sokuti mudzimai ari pamba baba havako amai vanotombidzwa bhizi kuti waisakupi mwana. Pachidiwa mwana. Right. Inzwai muri yeZimbabwe. Mwana uyu atsvaka kudaro vakabva vawana mumwe mubatsiri. Papapati. Nyatsondinzwisisa muzukuru. Nyatsoteerera unzwe. Pakabva pawanikwa mubatsiri. Mubatsiri achibva ati Sepineti Horomati Jumande wakachiwemba. Zviri kundiudza nekuzadzisa denga panguva ino. Ndiri kutoona mwana atori muGD6. Akatenga kuguruve. Akaiswa muGD6. Right. Ndio mari. Vanhu kutodiswa mafuta. Kuroya mugwagwa vakananga kupi? Kuguruve. Vanhu vari ikoko ndio pavari kufonera kutumirwa shoko rikunzi very sorry mwana awanikwa atori kuma sewage akadona akafa ndio mari imomo. Apo munadisa vanhu mafuta kuti mhanya ikuguruve. Saka ndakuita munamato kuti motokari iyi ibatike kwairi ikoko isaende kumberi. Saka mota iyi ndichaisa munamato wokuti isafambe iwane zvinoinetsa iri kweikoko. Vakabva driver kudzoka. Sorry nezvakaitika.
sorry nekurasikirwa neupenyu kwemwana uyu. Asi naye saka muprofita uyu aiti ndiri kuona mwana ari mumotikari iri kubva kumvuru yakananga kuguruve. Apo ndewe munzvimbo imomo. Munzvimbo imwe chete iyoyo vanhu pavakadzoka motokari yalenda panzvimbo. Pane hwanda yakati batibudu ari kuti jaira kubana papa isu tinoti amai kumagunde amai kumagunde apo vakarohwa amai kumagunde profita chirwa pasi kutiza apa miwa vanochowa munhu chichema mukoma KB vanokudaro. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yekwagutu kwaChimombe Sabhuku Muzondo Basera Makuasa. Hey, izwai Zimbabwe pakaitika rufu kuchibva kwafiwa kudaro mufuyu kwakazoita nyaradzo. Munozviziva muri yeZimbabwe kuti nyaradzo inonzi izvo vagarisani vavakidzani nehama dzese mune chokuita pamusoro perufu kana muchinge makuita kana nyaradzo yacho nekuti munenge muchichema muchibatsirana. Yes. Zvadaro ndakutotsudzura baba pati. Zvadaro pane mukwasha kumhuri yemunhu akafa uyu. Anove mukwasha kumunhu akafa. Sokuti inini ndakaroora kwakanyemba. Tsano vangu kwakanyemba vafa. Sadaro. Sorry. All right. Handikufananisa. Saka zvadaro Zimbabwe. Umwe wavakuwasha. Zvikanzi vedu watakutanga kugadzira manyaradzo. Vachauya nemvura. Vachauya nehuni. Vanowedzera chikafu. Pamwe chete nemari. Zviri kwamuri zvinenge zvichinyorwa. Umwe wevamwe vakuwasha kwakafiwa uku akabvaisa mari yake ndobvatenga chikafu chake ndobvaunganidza. Vamwe vana John, vana Peter, vana Rosemary, vana Chihera nevavakidzani vachisa zvinhu zvavo zvichinyorwa. Muvillage bhuku rinoshandiswa. Ndizvozvo zvaunganidzwa kudaro. Nyaradzo yapera. Vanhu vakati vedu we basa rabatwa mune zvakanaka. Mukuwasha akanga abvisawo zvinhu zvake ndokubva shedza tete. Batai papo. Siranga chino boshongora segment papa Isabel. Mati pane mukwasha akazoshevedza katete. Garaya pamuchembere. Right. Ndimadhamuka vatete. Zvikanzi inzwaika. Ndanga ndafunga kudai ndikuzivisei. Pane zvandakabvisa zviya ndakauya nemakabheji ndikabvisa 200 ndikaisa ngoro yehuni plus chingwa ndakaita zvakati. Saka chingwa chandikatenga case dozen riya ndakaita $32. Okay. Makabheji akaita $11. Mari ndakaisa 200 US. Zvese zvandakaita mari yazvo inosvika pa $380. Saka ndati nini pamari yangu yekuroora zvitangirewo ipapo. Zvongoenda kusaidire mari yake sei yekuroora kwandakaita kuya pane pandakasira. Mobva maisa futi list yacho ipapo kuti ndaapapi pakuroora kwavo. Modidactor pazvinhu zvakasara pabalance iya pabalance iyayi pazvinhu zvandabvisa panyaradzo izvozvo. Saka zvinhu zvacho ngazviende pamari yekuroora. Zvikanzi kudini natete kondonyaya yacho rega tinoudza vabereki. Vana baba vachibva vanoudzwa kunzi mukwasha zvanhu zvaakabvisa panapa muzviise pamari yekuroora. So vana tezvara neveukama havasati vapindura mukwasha. Vari kuti Zimbabwe tisati tapindura mukwasha nesiwo tine listi yatakamupa yatinogona kungomukawo takachinja sekuchinja kwaari kuita. Tisati tamupindura tsika dzedu nehunhu hwedu patakataura zvinhu izvi nebhuku parainyora yanga isiri nyaya yekuroora. Nokuti kutori nevazukuru, kutori nemanext door, kutori nevavakidzani, kutori nevamwe vakuwasha vakabvisa vachiti nyaradzo. Uyu abva abvisa zvinhu izvi achizvisa pakuroora. Tisati tamupindura tibatsireiwo. Toti kudii? Mukwasha uyu mungazivere kuti akaroora rini? Akatoroora atori nevana vaviri nemudzimai wake.
Endi munhu panorora pane zvinotosara. Kuno zvinotosara. Anditika zvinozobviswa nekufamba kwenguva. Aiwa vashoma vanenge isusu vakapedzera wani. Yesu So mukwasha pakaitwa nyaradzo pazvinhu zvakatenga nemari yakabvisa akabva ati kuna tete endai munoudza vana baba kuti vadidacte vabvise mari iyi iendese kuroora. Kuroora kana panga pasara mari iri 600 iyi 320 votoziva kuti minus 320. Aunza nyaya kuti muti ndiani? Ndivatete. Hanzi kudina. Vasho tete tibatsireyo. Vana baba kuti vaudza shoko iri. But vasati vapindura vakagara pasi. Saka vati iwo timbonzwa tisati taita mafungiro edu. Dzimwe dzenguva zviriko sezvo vanhu munyika takawanda. Nokuti isusu atinombogara pasi kuti nyaya dzeroora isusu. Uyezve titori nenguva tisati tatuma mukosha wedu munyai wedu kunobvunza roora iri. Yes. Ende hatina kuti munhu wese ngaabvise mari. Takati anoda kutibatsirawo panyaradzo. Okay. Achibvaisa kuroora. Ya zvakaoma. Regai katinzwe kuti vadiwa vateerere vanoti kudini. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsutsura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Paka. Dema! Chekulema chiri kuti kudini? Zimbabwe unyoro huno andisandapiwa kuti yapapi madzisabhuku vagara. Asi ndambona kutora masabhuku ese akaenda foli pass. Ari kutiza. Chiri kuti kudini chekudema? Pane mukadzi akaroorwa nemurume wake. Ndakwanisa kuzotaura nehanzvadzi dzemukadzi uyu. Mukadzi uyu achibva roorwa ndokugara nemurume wake. Agara nemurume wake ndokuita nguva yakareba pasina kubuda budzi, kana ndichiti budzi mbereko kana mwana. Hapana kana pakambobva kuratidza kuti mudumbu mune chinhu. Vakanga kangogara. Mukadzi yakabva kuenda kumasowa achinamata. Kunomba madzibaba iko kwanoshedzwa nezita rokushedzera kuti madzibaba bhosho. Beyond. Deep down. Beyond. Deep down. Beyond. Deep down. Oh, beyond. Deep down. Beyond. Deep down. Beyond. Deep down. Ya emeniwo varoi avana piro mumba iwe kumasoweko Right. Vari kunamata vari kunyengetera. Jehovha sezvo makatitumwa mari kwezuro. Makataura kuti muchaita zvishamiso. Vasina mbereki vachapora. Zvinyama namapofu vachaporeswa. Neniwo handina mbereko. Ndinokumbira kubata mwana pasina kuva nhumbu tuku. Amai vazitakura. Zvima sign and symptoms zvezvo zvinokuratidza kuti amai vazitakura. Zvavepo. Zvekuti baba vakutokumbirwa mushana kumapastitudze usiku. Unowana kuti mushana. Murume angoti aiwa ndizvo kana sechinhu chaichemera. Yes. Pamwiri ndipo. Right. Kachitunda kuenda mukati menyaya. Hama dzemukadzi uyu dzakaenda kunoshandirwa. Vari mukati mekutsvaka kuti izvo pane dzimwe nhamo dzavo. Mwana kwete mwana akaroorwa. Hama hanzvadzi dzake naamai vemukadzi uyu ndokuenda vachinobatsirwa. Vari ikoko ndobva zvabuda zvikanzi hongu vavinga zvakati imimi. But munoziva here kuti mwana wenyu murume waari kugara naye asiriye muridzi wemwana. Pane kwaanoshandirwa ndiko. Mwana iye musikana achibva azoenda nababa kumasowe ndokunoudzwa kunzi iwe taura nyaya yako. Kusvikira azotaura ega chiudzanzvadzi dzake kuti vaidiwe pane zvandakaprofitwa. Zvikanzi hautauri pane zvandakaprofitwa. Ukaprofita unobvunzwa kuti iti kwete here kana kuti hongu. Unozivei? Nezuro ndo pakaita chisionekwe Zimbabwe. Muprofita uyu ane munamato kwanzi wokuti anokudzikamisa kuti nyange uriwo baba vemwana kana kuti murume wemukadzi. Akakwanisa kutora mukadzi na baba anowe murume, mukadzi wacho nemurume wake na iye kufamba netsoka dzavo kuenda kuna amai vemukadzi. Murume achisvika achiti mama ndauya nemuprofita uyu nemukadzi wangu ndichikuzivisai kuti mwana nemimba iripo iyi hazvizi zvangu ndezvemuprofita uyu. Muprofita achiti hongu. Izvozvi mudzimai uyu ane mwana? Ane mwana nepamuviri. Mwana akura sei? Akamana tori kuma 3 years. Nepamuviri. Kurira kuti makore vanhu vari mumagunde vachifamba nemuprofita. Baba pamba varifunga kuti mwana nepamuviri ndepavo. Saka amai vachiudzwa, amai vomusikana vari kuti kudini? Ipapo ndopazounganidzwa vanhu izvezvi vari padare nemadzisabhuku. Masabhuku vati bhozho mira timbotanga teresei tapedza nyaya. But pane karunyere kupe kekuti akadzi kekutanga kuine mamwe madzimai akushedzera kuti taikuno kuzvitaura takazvitangwa kare. Baba Isabel, muri kuziva here kuti mazuva adarika aya
pane video yanga ichitenderera andizive kuti ndiye muZimbabwe here muprofita achisina achiganga nemadzimai pasowe asi panenge pajurahoro pamba. Takaiona so hatichazivi kuti ndiyo here ikaunti saka iko zvino Zimbabwe regai timonzwa hama dzemwanasikana hanzvadzi dzako tiri kutaura navo kuti vachari zviri papi patichasvika panzvimbo tinzwa kuti madzisabhuku vatonga sei nokuti madzisabhuku vakamirirawo nzvimbo. Kune vamwe vanhu vekuti kunyange uri mutungamiriri kugara navo munzvimbo vanonetsa. Ndechekupi ichi? Padema apa. Dema. Muprofita ndiye akanotora mudzimai uyu nemurume wake navo amai kumagunde amai kumagunde jekesa msutu vakananga kuna amai vemukadzi kana kuvhunduka. Regai timbotengesa tiri kudzoka manje tama kubva kurushinga ndanyara neuroyi hwako mudhara kuroya wakafa kudaro. Ndinonzi Joseph Mubaira zviri kufambira Joseph Mubaira 12 minutes past 11 ndopafika nthawe pari manje papa Isabel right. Rega ndikutora vaterere vaviri vatatu timbonzwa kuti vanoti kudini kubudikidza neidzi dzatsudzwa dzapfapfaidzwa dzakwapaidzwa napapa Isabel 0713 93853 and 0713 93853 Hello pa National FM. Peno dwaita ntedi wacho 0713 93853 0713 93853 Madzibaba. Okay. Madzibaba akauya kuno anodzoka asina musoro. Ndinonzi Brighton Murimba pabocha pamarangi. Alaiwe. Zimbabwe KB na Bozho vakadzi atinazera navo. Handisi kuziva kuti Mwari vachatora vakadzi veserini zviri nani tisare varume chete munyika muno. Handidi kutaura zvakawanda ini itapfo kuna timu Mashasha Kelvin Joao tinashe gotora Shekman Matono nyika ino rega ndingoti paka mapinda papi shekwa gutu chiri kuti kudini. Nyaya iripo muri yeZimbabwe ndevabereki vari kuchema vachiti tine zvatakarungirwa kuti tizota kuenda kupera kwegore vana vedu vanofanira kuenda kutripi. Saka mukura zvikoro zvakawanda vana vari kuendesa kumatripi kubuda vachienda kuita dzimwe nzvimbo dzavasingazivi vachinodzidziswa vari ikoko. Asi chikoro achingoiti zvinhu izvi chiri chega, chinodzoka kuvabereki chokumbira kuti vana venyu tichabuda navo. Yes. Pachikoro pane vadzidzisi, pane mutungamiriri headmaster, koita veschool committee SDC inoshanda nevabereki pachikoro pamwe chete nevana kureva kuti kubatana kwevanhu ava kune chinhu chimwe chete chinobuda chikuratidza kuti chachikoro. Zvadaro muri yeZimbabwe vabereki vakagariswa pasi ndokutumirwa mashoko nemagwaro ekuti izvo tichabuda panapa tichienda kunze kwatiri kuenda nevana vechikoro, but chikoro ichi chakaenda kuVic Falls. Chaenda kuVic Falls. Vasati vaenda vakatumirwa budget inofanira kuti vakwanise kuzotumira dzimari dzinoenderana nezvakaiswa panyaya ishi. Vakatumirwa kunzi vana kana vachinge vaenda uko vachaenda kuairport, vachaita boat cruising. Okay. Vachatengerwa ice cream. Okay. Right. Uyezve nokuda kwenhamba yedu tiri kuona kuti mabhazi atachahwaya. Bhazi rimwe chete rinotakura vanhu vakati, bhazi rimwe chete rinotakura vanhu vakati, saka vana vedu vanoda mabhazi matatu. Mwana ega aibudisa kana kuti aibhadhara mari 120 US. 120. Then kuchibva kwose pamari idzodzo pakabuda kunzi ma-ice cream ari kudirwa $50. Okay. Boat cruising iri kuda $5. Kozoita iyo kuenda kuairport kuri kuda $5. Kune imwe yakanyorwa ipapo isina kuziva kuti vabereki vaiti aiwaka kuchikoro ndiko chirungu. Chiva chanyorwa $50 chiripo ipapo. Vana vachibva vatakurwa, but vabereki vakamira nevana kuti vakuchienda ku trip. Pakaona kuti pakanyorwa mabhazi matatu, vakaona pachipinda mabhazi maviri. Papinda mabhazi maviri, kureva kuti panga paine vana vakwenda kuzara mabhazi, vamwe vapinda mune ravo, vamwe vapinda ravo. Kozoita rimwe bhazi rakazoshayiwa kupinda mune mamwe mabhazi maviri. Vana vakaenda vakagara 5 pasiti rimwe chete. Kureva kuti kubva kwaGutu kuenda kuVic Falls vana vakagara varipo 5 pasiti. Vakabvunza sei hapana chakadavirwa. Vana vachibva vaenda kutripi, vana vaenda kutripi vakatsika chidzoka, vadzoka vabereki vanobvunza makafamba sei,
makazosvika here kuairport vana vangu ini ndakakura sina mbosvikako vanoti handina kuenda nhai mwanangu kwakana uri mupoti zvakamira sei hatizvizivi ice cream hapana apo mari dzabhadhara kune imwe yakangonyorwa kuti logistics ichibva yabhadhara zvakare okay vana vanobvunza vabereki vanoti ivo vanhu vakuenda SDC committee yakapinda kansela vakapinda mwainzana cameraman vakapinda chinova chimwe chinhu chakaita kuti bhazi rizare nhambe yomwe vanhu vakapinda hatisiyo tadzoka takuchida kuti chichitsanangurirwa kuti aiwazve makadzoka pamakaenda makatiunganidza pamadzoka munofanira kutiunganidza tonzwa kuti vana vakafamba sei zvakamira sei vanobvunza mugrupu vana vedu vatiudza kuti hamuna kuita boat cruising havana kuenda kuairport havana kudya ice cream ko mari dzatakabvisa ndedzei hapana kudavira ndakakwanisa kupiwa nhamba dzeSDC ndobva ndavabata ipapo veSDC komende vakati isusu tiri vana batai mukuru wechikoro ndobva ndabata mukuru wechikoro chandakakwanisa kupinda nemukuru wechikoro ndichongoti sorry ndichazama kubata vabereki vanofanira kudzorerwa mari dzavo but vabereki vari kuti mari dzatakambobvisa idzo dzakaenda kupi mukuru wechikoro wamakabata ndiani ane chigaro chipi headmaster wepachikoro ichi headmaster wepachikoro pamakamufonera muchitaura naye makamuti kudini ndakati munogona kupiwa nyaya isiri yenyu but tine nyaya yevabereki vasvika vachizama kuda kubvunza kuti tine vana vakaenda kutrip musi wakati trip yekuenda kwakati ndobva ndamushevedzera bhajeti yakapiwa vabereki yokuti bhazi vakanzi vachahairwa mabhasi matatu vakabvisa mari yeva-ice cream $1.50 vakabvisa mari yelogistics $50 vakanzi boat cruising $5 vakanzi airport $5 vakanzi mabhasi achaenda matatu asi kurabwera mawiri kwakauya mabhasi 2 ice cream haina kudyiwa paairport hapana kuendwa ice cream haina kudyiwa parodport hapana kuendwa airport hapana kuendwa akati ndipewo nguva ndishenze vabereki so vabereki zvevatiwanze nanhasi hatisi kudayirwa havasati vashedzwa headmaster makamubata rini ndane 4 days ndambata okay vabereki havasati vashedzwa asi headmaster mukutaura anoti iye vabereki unofanira kudzoserwa mari dai vana vasina kutaura zvakaitika dai vabereki vasina kubvunza zvakaitika mari yaizodzoserwa here zvaizobuda pachena here kuti vana vakaenda kutripi havana kusvika kunzvimbo dzanga dzataurwa uyezve pavaibvunza mugrupu vaisadavirwa pane mumwe kwayo akatombodaira kuti endai kueducation saka aunza nyaya vabereki izvezvi vakachibata izvezvi vakaukana vari pachiri vari kuti kudini panopa pakasvika 19 pano pamasaisa echapo pakasvika 19 netsoka dzavo vachichema yeah. 0713-938-538 0713-938-538 KB Bozho Zimbabwe yakanyanya ndinonzi simba rashe penzura uri kupiko takakubatai pachegutu ndinonzi admire nduku wow KB na Kule Bozho vezvikoro vari kuti jairira shuwa vana vematicha ndo vanotorwa mapikicha kutripi vedu ndinonzi Joseph mubaira pachisano pariseko pachisano nhasi ndodzoti makachibata chemuti kuti dzitsika mwana tsika regaitoni iwe Zebroni Boss Water Zebroni wechele pamure wa center mbudzi hanzi yanga yadya payakasungirirwa ikazodi Sabhuku akapinda mubhasi ndisabhuku aiwa kansela akapinda mubhasi achienda kutripi ane chinzvimbo here pachikoro apa ndikansela ndosaka chinzi kansela wanzvimbo ndikansela wenzvimbo haana chinzvimbo pachikoro aiwa akapinda mubhasi sani ameno regai timbonzwa nhau ichokwadi muri yezimbabwe muri makuvative nenyika ino wose
paka domboshava mungate domboshava chiri kuti tani iko zvinozvo vanhu vane uchenjeri mukoma vakaona zviri kuitika vamwe vanomhanya vachiita kupana zviri kuitika mudziko izvi zvinogona kusoresa isu vagari venzvimbo saka ndosaka chichitira mapurisa vanhu mukaona munhu achishungurudza nezviri kuitika ende munonyera kumapurisa kunyange chisiri chenyu nokuti mangwana chinogona kukonzeresa nyaya yatiri kutaura panapa iyi haitori navaridzi iyi but vagari vemunzvimbo vari kuti zvinosoresa zvinosvibisa zvinorerutsa mukati menzvimbo mukugara chikonzero zviri kuitwa nemunhu ari kugara munzvimbo saizvozvi ndiri kuti domboshava mungate saka nzvimbo iyoyi pane zvandiri kutaura izvi inenge yatoomberwa kune mukadzi ane murume nevana vake vanokona kuita ivo 4 aite varume mukadzi nemurume 4 mukadzi uyu pazoita mumwe murume anga achigara nemukadzi muguta rekuharare nemukadzi wake vane gore vaenda mukati menzvimbo ishi yedomboshava vaenda vanhu vatori vanyowane munzvimbo iyi ivo undofunga vakuma 7 months but pane mwana ane mukadzi uyu wandiri kutaura uyu ane gore ne4 months murume aigara mukati meguta reharare kuti awane musha kudomboshava akamira ndiye mukadzi uyu achibatsirana nemurume anga ari mukati meguta reharare kusvikira murume wanga achigara kuharare nemukadzi wake vawana stand kudomboshava akaita kuti stand iwanike ndiye mukadzi uyu ane murume kudomboshava ende achigara kudomboshava ende mukadzi uyu painzi panoda kusainiwa witness yachona ndiye mukadzi uyu akatosaina vakazivana sei vane ukama here kana kuti hapana ukama mukadzi wemurume akawana stand kudomboshava aitofarawo kuti amai ava vane chido nerudo kusvika murume wangu sevanhu vaitsvaga stand right iko zvinozvi pakazvarwa mwana ane gore ne4 months ivo vane 7 months vari munzvimbo yedomboshava but mwana vakanoona ane mukadzi uyu ane gore ne4 months so mwana uyu akafanana nevana vemukadzi wemurume arigara kuharare so dzokorora ine simba kudomboshava kune mhuri iriko murume ane mudzimai wake vane vana 4 andidika kuharare kune murume ariko nemudzimai nemhuri yakakura sei ava nevana 2 nevana 2 so mudzimai ane murume anogara kudomboshava ndiye akabatsira murume ari kuharare kutsvaga stand ichokwadi ndobva atoita witness achibva aita witness asi mudzimai ane murume ari kudomboshava akaita pamuviri ndokubva aita mwana ane gore ne4 months iyi mhuri yekuharare yava nechi 7 months ichigara mupi kudomboshava right zvadaro mukadzi uyu ava kugara uku ari kunetsana nemurume uyu kuti chengeta mwana wako mudzimai wekudomboshava ane murume ari kunetsana nemurume aigara kuharare wakatsvagira stand nemhuri yake kuti chengeta mwana wako mukadzi wemurume achibva zviziva kuti ime muri kunzi chengeta mwana nemunhu ane murume wake sei kusvikira murume uyu anotiratidza kuti aitochengeta avhurika iko zvinozvi haachadi kuchengeta mukadzi uyu achibva ati kana uchifunga kuti mwana wako asi wako hanzi kumatna allright inini ndakuenda kumaintenance kusafe court mamwe madzimai emunzvimbo umu vari kuziva nyaya iyi vane misha nevakaroorwa ndokubva vagara pasi nemukadzi uyu kanzi iwe unoda kuti siya takaita sei munzvimbo munomu munhu ane murume uda kuendera munhu ane murume kuendera boyfriend kukoti hazvi kunyadziseri kumurume wako unozviti kudii nokuti mwana uyu wakamuita uri pamurume mwana uyu ndiwechi4 wakaita vamwe vana uri pamurume uri kuendera mumwe murume kucivil court kuti maintenance akwanise kubhadhara nekuchengeta mwana wauri kugara uri pane mumwe murume aonero zvinonyadzisa zvikanzi kudii nemudzimai uyu zvikanzi aiwa saka kana singade izvozvo ngaitekeriwo nokuramba chengeta che mwana wake ndiri pane murume uyu mukadzi ipa azviziva akati aiwazve ini murume wangu haakwanisi kuita izvozvo
so mukadzi uyu paziva zvinhu izvi achibva ramba akatsika kuti inini hakuenda kwamunobhadhara. Saka vamwe vakadzi nevamwe varume ndo vakutaura nyaya yekuti vakomana hongu kunyange tikaita zvikomba tingasvika here pakuenda kumurume ane mukadzi wake iwe uri pamurume wako kutoda kubuda pachena kuenda kukote. Zuva raunoenda kukote unoti kumurume wako wanga uri kopi. Ndakuchibvunza veukama nevamwe vasinga kutaura panapa kuti sei achimboti mwana uyu mwana wechikomba iye ari pamurume wake. Yes. Zvikanzi makatomisa kamwana apa nekamwana kekumba kwechikomba amubvunze Baba Isabel. pamwe ndodzera Baba Isabel. papa Kutsvaga tsvakurudzo yakaitwa pasi rino. Zvinotonzi pasi rino patone vanhu 6 if not 7 vakatofanana newe. Unogona kubva kunoku uchienda kuAmerica wosvika wosangana nemunhu akafanana naBosho. ndakadaka kuDubai kutori naBosho ariko asi hamuna kana ukama. Saka iye ari kuti chengeta mwana wako nokuda kwokuti mwana uyu akafanana. Aiwa ivo vaichotamba vese vanhu ava vachiita semurume nemukadzi. Saka mukadzi ari kuti mwana ndewako. Murume wemudzimai ari kuudza chikomba kuti chengeta mwana ari kupi? Aripo Ari kuti hapana chaari kuziva zvake. Pari kuitika zvese ari murima. Asi mudzimai ane murume ari kupiwa mhosva ndiye ari kuziva. Ndiye ari kuziva. Asi ari kuti iye murume wake aite izvozvo. Aite izvozvo. Saka murume ngaregochengeta mwana. Ngaregochengeta mwana. Veukama nemamwe madzimai ari munzvimbo akazokwanisa kugara pasi nemunhu zvakanzi iwe zvakuda kuti azviite vanhu unotinyadzisa munzvimbo iwe. Uda kutifumura hapo here zvakadai munzvimbo. Ndiani aunza nyaya pachimwe? Madzimai emunzvimbo. Ekutombo cha. Kuti zvavari kuita izvi anotofukura hapa. Nzvimbo yedu mana ichene. Mungate. Ita zira lugara kupi kudobosha. Alugara kupi? Asi pa showground. Ndo kuna kambanje futi ka Esther kambanje. Yes. Baba na mai Derezina kudobosha hapo. Haisi mhosva yake murume wokachihota uyo. Anzi akapiwa nefoshoro mupfuwira wacho ninonzi Isau Chatukuta pa South Park. Mupfuwira urikwe? Mupfuwira urikwe here? Ende mupfuwira chii? Muri kuti murume wokwachihota akadyiswa mupfuwira. Amen. Baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzera ziri kuitika vatima nevasenyika ino. Rekandi kuti nje kwamato paka chihota. Anambo bataura kapa. Pachihota. Anambo bataura. Hande. Zimbabwe inzwai. Kune murume ari kushanda kwa chihota achibva kuMarch Central. Sorry mzukuru ndekwenyuko. Yes. Akabva enda nemukadzi wake. Kwachihota uko. Vaenda kubasa vachichengetawo pamusha pemunhu wavari kuchengeta. Vachishanda kudaro vanhu ava vakabva kudande kunonzi kukamutsenzere. Ndoko vakabva vachienda kwachihota kwavari kushanda pabasa. Kuita kuti murume nemukadzi vese vari kupi? Vari kwachihota uko. Rimwe ramazuva murume ari mukati mekufambo semunhu anochengeta musha pane zvipfuwo. Hamai kumagunde, hamai kumagunde, jengesa msutu, kumagunde. Kufamba uko ari musango dhuma nemukadzi wake achita bonde musango. Nani? Neumwe mwana wemunzvimbo iyoyo. Iye kufuka kwako ndisati ndataura. Murume uyu paakaona kuti mukadzi wako ndo zvaari kuita. Chii chakaitika? Pfungwa dzako pedza wega. Hey! Zvakaoma. Tiri mabasa. Zvadaro mukoma KB. Zvikanzi ndakubata. Ndosotari mukadzi wangu. Chikomba chakavene kudherera. Achina kutisa. Dzanga dziri nguva idzi. Amasikati machena nguva inotsvagwa mombe. Achina kutisa. Okay. Ndobva chamira. Chamira chikomba zvasha tofana kuti sei? Tutaurira ndinzwisane. Mukadzi mune baba nenge unongochida ngofamba ka varume vasana vachitaurirana. Mukadzi aite sei? Mukadzi ari wapasi. Zvikanzi right tourirana nditika. Murume ribhazi bhuru waya $100. Zvikanzi watoziva wega mari yekutobudisa. Ndongobudisa kamari kasina basa. Apa bhazi bhuru kuita mari yaishe kuti watoziva wega mari yekubudisa. Murume akatambira mari. Akachira kuti watoziva wega. Nekuti
Nefunzo yobudisa kamakesera basi. Wechiona pano. Mari yobudisa. Ndoba murume anywerera sei arova pasi mdume anotombobirira kana kuenda kumba achibva ikoko straight akanaka kubhawa achihota musadaro kuti ndoti chihota musadaro here kana kuti datika musenzere musadaro masendral ndiani aunza nyaya pasimuti varume vari munzvimbo vakuchema inzvengu iri kuendaka aida kubhawaka varume ngatimwei nasi ndine mari waiona kupi konaishauri sikanzi kumfana uyeka tambata nemukadzi wangu ka atozobuditsa bhuru yega kufana nyaya saka ndasiyana mudza kuti next time ndikamubata iko zvinozvi achatobuditsa kana 120 gaisa ikwanza kangobana chete haanobuditsa 120 achazviona kuti hasisosi murume nemudzimai vane mhuri yakakura sei vane vana 1 akura sei mwana kari kuma 3 years bosi akasati kakuenda chikoro murume aiziva here kuti mudzimai wake pane zvaari kuita pane chifambi chairi kuti kana kuti vakangodhumana kwavakangoita ende haasati ambosangana nemukadzi achiita zvinhu izvi saka ai varume vekwachihota ndovaunza nyaya vari kurwadziwa zvikati murume haabve kuno ane kwaanobva pane tsika yakadayo no sabhuku no chifi nyaya yakatobva yapera nebhuru plus akabatwa next time ari kunzi 120 unowedzera mari regai ndikubatei muromo achidzokera kumba akasvika akagarisana zvakanaka nemudzimai wake vagere izvezvi bo izvezvi kwanzi nemurume ari panapa anonzi Gracious Gusha bozhongora murume uyu ngainde kunoyamwiswa zvikanzi Natasha Mutimbe nyakusengwa sapatina kudya kwakakomborera murume wekubata mukadzi wake ane chikomba musango ndofunga anga asiri mukadzi wake chaiye aive wemapoto kana kuri kudyiswa ngaiti ngaiti kwatiri isu haiti kwatiri isu ndinonzi tichaona karindi dziva rasekwa 3 Gora Street pa 345 stroke B abapati takaona wakadambuka zvirefu negirlfriend wemapoto ndombogara naye yes takaona wakadambuka mabhachi negirlfriend nokuda kwegirlfriend achiti ndewangu uyu waona ane mumwe murume kwomudzimai kwaina mutasa kuti dziri right mudzimai uyu akabva naye kudanda kwakamutsenzeroko vachitoenda vese kwacho kuira kuti vaigara vese handitika semurume nemukadzi kwakunotsvaga basa bhozvo icho chekwachihota wabata KB iniwo ndiko kumusha pakaipa anzi ari kunwa mari ndinonzi Dominic Mupambusa kumbire pakasuo ndimutsiroka mainosa Fidjo Sibwededza na Admire Nete babesabeo ovati next time ndikakubata futi aripo toshedzera pato kanzi no party next time mudzeu asvike pa 200 kiki kuseka kwa WhatsApp $100 iri normal 1 ndinonzi tibas padombo shawa kumvere chena iri normal Kanyemba na Bozho mamuna uyu atopa mukadzi wake manyemo passport ende iya expire mukufa iyi diplomatic ready murume yashikobata 120 chete ari kudzokera murume uyu ari kudya mafukidza dumbu nemukadzi wake hai Kanyemba murume uyu haana kuzviitira kudande saka hatimuzivi tinonzi mai mudiwa tiri kuEpworth haana kuzviitira kudande akazviitira kupi akazviitira kwachihota saka hasi wedu hatimuzivi pane panapa ari kuti kwanza anoda songo yachipanga handisendaona kuti akanzi songo yachipanga kwanza uridzirewo songo yachipanga regai ndichaitsvaka zvakanaka kuti ipi yachona regai ndikubatei murombo baisabve tipinde muchitoro neH Solutions baba kwaramba vapindira ka mustudio munina
Muningine wakwaramboyo. Kanyemba murume uyo zvari kuita hazviti anoda shamu ndimureseroka baba vangu nevamwe vese kubocha. Rikiti bvu mukadzi uyo wekubatwa nechikomba ngangwarire kufira mahara. Murume uyo achauya akadhakwa akauraya mukadzi. Kuti kudaro ameno regatinzo kuti vamwe vanoti kudini 0713938538 KB murume uyu ngauye nemudzimai wake kuno ndomupaka 500 ndinonzi Newton padombo. Yeah, 0713938538. Baba Isabel vasati vatsudzura katimwe regai katimbopinda muchitoro nevasawira vedu veK2 mume sei varutovavira murume uyu kuti ndo varume vanoregera vakadzi kwedu svika panguva kuti vasvike pakadaiso kana ari Victor Katiyo zvikanzi hatitomboona mai vavo kana murume uyu vachitambira nekwatinogara vanotodzidzisa vakadzi vedu sirizvo. si munofunga kuti chii chakaitika kwachiota? yataura naVictor Katiyo ataura nyaya yekuti kumwe kushaya kunokonzeresa. Tingati kushaya Baba Isabel. Kushaya baba. Akavhunduka bhuru. Tsudzura chimwe Baba Isabel. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura tsakatika matima nawose nyika ino. Paka. Harare. Hopley. Handiri asimunzambada tirove pakatsika. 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 Simudzambata tirove pakatsika. Simudzambata pakatsika. Simudzambata Hati reporting to the angel. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Mukufamba kwatinenge tichita mweya muchonengo uripo Baba Isabel. Kana warurama Jehova vanoti kudiko padengache. Munoziva kuti kudzware mukaka ndiko kunese. Saka padengache akataka kupinda mandianiko. Ivi. Pandakatevera ndiani akatevera. Nicodemus. Ukauya kanyemba ndiani akauya Leviticus. Akapedzeserani padengache. Mother Mary. Piorota. Roman sipaini patapitani pro. Afana tusipekeshera turaimam. Jumanja wakachiwemba kibinikia. Si piniti horomai. Denye roshuri pinivo. Woko chwepta. Si piniti horomai. Denye roshi. Akioroshi. Airi. Po. Rigidi bo chakamira seiko chemuharare Zimbabwe. Yes. Ngandingoti happy birthday. Happy birthday kumwana wa Rebecca Foster anaitwa Blessed Kunashe. 15 years gumi nematatu makore kuberekwa ari pambare pamajobeka apa mwana wa Rebecca Foster pamochera na gogoga vanonzi madhara kwanzi takachibata chimuti tingachoma nacho tinovimba kuti mwana wedu achakura nehunhu achibata chimuti sezva chiricho haiwa muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo yepaHope Lab. Yes. Pane varume vaviri vawirirana mafriends bandi neBrugwa zvadaro vari mukati mekuwirirana vakawirirana kuti kudini ishamwari neshamwari. Okay, vanofambidzana. Okay. So vanogara munzvimbo imwe chete. Umwe muprofita, umwe ane mukana wokuwana zvimwe zviwanikwa zvaanogona kuwana mukati menzvimbo. Right, umwe wacho ndimadzibaba muprofita. Okay, ari mafriends. So muprofita paari kugara pambapa akakwanisa kupa wana nekuda kwabhuru wake shamwari yake inoona zviwanikwa. Right, kandi shamwari yangu aungangogarika chinonzi ukama unosadziswa nekuti nokuzvikazve. Yes. Chiwana wapa sizvo ndichiwana pa achibva mupa ioneka chimboite stand ndivatanga kugara nemukadzi wake. Okay, nemhuri yake. Rimwe zuva uyu anowana zviwanikwa uyu ndobva anzwa rufu, ndobva ati kuna bhuru wake wanzwa here chamati kwaitika rufu munharaunda iyo saka toda kunorara kupi kurufu. Zvikanzi manje kwandiri kubva shamwari handina zvinodziya zvikanzi uri papi
chidarika nekumba kwangu unopiwa bhachi ramaisabel toenda kumariro zvikanzi alright uye adaro uyo ari kunzwa agara time haufa shamari zvikanzi aiwa ndatozoenda kumba kwangu unotsvaga chikafu plus nokuzotsvaga zvimwe zvinoenderana nenika eheka ndokwandazoenda uye achibva angoti okay regai ndidi ndiende pa10 pangu achinosvika ku10 kwake kungoti dhobha kudaiso mbedroom ari kuona gumi rakadya vanhu vari busy kuita chivi shamwari yake shamwari nemukadzi wake muri kuti shamwari iyi yakanzi yakafonerwa kane murume uyu bhachi ndiye muprofita hai ezvo abva aenda kumba ikoko paasvika achitaura nyaya yebhachi vatoronga nokubatanidza dzikatokwana nokutopedza kuita basa shamwari ichisvika ichivhura dho ichiona vanotori maresearch kuchii chiugana dzinyisira mamba kochii chako alright shamwari chataura nyaya yedu mangwana enda kumba kwako ndobva aenda kumba idzi dzakazoendera kumariro muchaitekere unonochema umwe uchichemawo haungachema umwe uchichemawo mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitipa mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitipa rikiti vu so pakasvika chiona shamwari yake nemudzimai gumi rakadya vaviri akaita sei murume uyu pakabuda maoko kuti blazi vadzorera zviiteka urumba memunhu blazi urobata ukadzi wemunhu ndiwe so wakati okay isu chataura nyeri mangwana chira vaenda kurofoi basa mangwana shasha iye yokubata mukadzi wayo iye ndobva yatora boys dzaro ikati haiwa da kunodisciplina munhu hande ndokuenda kumba muprofita akanga atoona kuti mangwana apa budi chakadaka ndobva asvikirwa pa10 asvika pa10 ndobva ona pane mukadzi mainengi tauyawo panapa baba vari kupika baba hapo zvikanzi vakanga mbenge vakakuudza here kuti ndozoreka kabata kwama kwangu nemudzimai wangu zvikanzi munyeba muri kuviga murume pindai vakomana tarisai munhu nepasi pemubhedha vari kutotarisa pasi pemubhedha kudai so vari kuona mune zibhafu riripo riri pasi pemubhedha zvikanzi munhu anogona kunge ari muzibhafu bvisai zibhafu donzai bhafu zibhafu rabuda kunodai so mubhafu vari kuona mubhafu mukoma KB mune kamba 3 dzirimo masikamba mahombe aya menyu dzirimo imomo nekahuku kweke musuu komprofita aka ndofunga kamba idzi ndodziya dzinoda dzichibatwa mumamisha munenge manzi pano pane kamba pa pane chidhoma pa right uya ndobva bereka kamba kamba ndobva dziuraya ndobva zvipisa zvino muprofita uyu paakaita basa iri ndopanga patiuyawo mai vake vai kuzoona mwana wavo amai vacho zvikanzi mwana wangu wanganinyadzise shonga ndishedze kuno kuya kuzoona mabasa ako akadai so pastendi apa akapiwa nemunhu wakatorera mukadzi mukadzi wacho banza amai tiri kukumbira mubuditse zvinhu zvenyu zvese murongedza mubude muri munyu kana atiza mumuudze kuti aiwa vakakupai pekugara vati vakuda pai pekugara pavo izvozvo vakabuda pamba vakaenda kune imwe nzvimbo kwavari kutsvaga mari kuti vatakure zvinhu naibaba Isabel ko shamwari iyi yaiudza mudzimai womuprofita kuti bvai panapa asistendi yacho haina mapepa akakwana ndofunga wangangopiwa unzi imbosanochegera amaiwe 0713938538 0713938538 Zimbabwe inono 12 minutes past 11 lekedzani kati vakagurisa tiri kubwerera tsopanopa ona zviri kungoita hanzi kudiniko KB na Bozho icho chehoplima 1 ndinonzi Sifelani Zivanai ndiri paKuala Park sapatina kudyiwa hanzi kwemudzimai weshamwari nemuprofita zvakaoma hanzi kuitika kwezvimwe kuonekwa kwekamba mudhishi zvakaoma hazvo kanyemba naBozho ndimaisheli paEpworth padhemu apo moresa vese vatsigiri veNational FM so kamba nekahuku aka zvaitei pasi pemubhedha panonetsa kuziva kuti zvaitei
ameno Zimbabwe. But baba Isabel, toda kungopaka kutenda kumurume anova iye akawanikidza mudzimai ane shamwari mushure mekunge amudza akakuti enda unopiwa kajaketi tiende kurufu kumba kwangu. Akakwanisa kakudza shamwari kuti chimboenda kumba kwako ndichauzokuona mangwana kwachena. Pakaoma baba Isabel. Bate unomukadzi kumbomuti mbompa nguwa chimboenda kumba akazvidzora akazvibata pakaipa. But still takagumira parodi pakazodzoka netibwa apa. Dai akazobona aripo. Isu atikurudzire zvakati kuti utonge wega. Atikurudzire zvakati nokuti unorova munhu ari kuzvirwarira bo achibvaita se zi ndiwo wane mhosva woita se wauraya munhu. Saka kana wakanganisirwa enda kumatare edzimhosva woita se mugadziriswa. Chete inyaya yakareba tikada kutsvaka mukoma KB nguva shoma yekungonzi enda unopiwa jaketi. Pangatooneke nguva yekutodanana kupfimbana kudanana nokutoita zvisina basa. Saka vagara vachitowirirana vana. Gara chiwirirana. Maybe kuwirirana kwaita mafriends ka pane zvaitwa nepasi. Ichokwadi. Right, weekend yasvika. Ndichauya nacho. Nyaya yendoda kutaura kubosha kwaMarange inyaya yekuti izvo vanoziva mukati menzvimbo yekubamba zonke ndiyo polisi inoshanda munzvimbo yanda kutaura nezvayo pano. Zvakaitika muri yeZimbabwe ndezvekuti pane mukadzi anogara nemurume wake vachibva vaita vana vaviri. Iko zvinozvo vachibva vaita mwana wetatu. Pavakaita mwana wetatu mwana uyu akabva aramba kuyamwa mwana akakavasiya mwana vakabva vatonga mwana achibva afa nematambudziko. Afa mwana uyu murume nemukadzi vakagara vachipesana nenyaya yekuti mwana uyu afa sei mwana uyu aramba kuyamwa. Ndokunetsana kwaita murume nemudzimai wake. Kumba kwavatezvara kwakazoita humwe kwedu kugoko tinoti humwe zviya zvekuti kana une basa rako kupura chibage kukanya zvidhina unoshevedza veukama padhuze mobika muchidya muchibatsirana basa iroro. Kana kwedu kuchida kupunga donje kushevedza vanhu vakawanda vasingabhadharwe but muchingobatsirana tinoti humwe kana kuti gogwe. Handizivi kwamunobva kuti munoti chii. Yes. Vanhu vachibva ungana panga paine humwe yekupura mafunde zviyo. Vanhu vataka kuita basa iri. Mukadzi uyu pamba apa anga ari muroora aiwandira kumapoto nekuti muroora. Murume uyu nemukadzi sizvagara singanetsani nenyaya yekuti mwana uyu akafa sei. Akafa nenyaya yekuti akaramba kuyamwa. Asi vanoziva vakawanda kuti kana mwana achiramba kuyamwa kazhinji dambudziko kuna amai kuti pamwe vakasviba. Vakabva vaburana murume nemukadzi vari kuhumwe ikoko. Vanetsana ikoko pavanhu ipapo. Mukadzi akaziva kuti kumapoto kwatiri kubika kune mvura yabhoila. Inzwai Zimbabwe, inzwai National FM. Murume nemudzimai vakaburana vakanetsana si. Vanhu vangasanyasowirirana nenyaya yekuti mumba mavo vaingoti vakanetsana vanodzokera panyaya yekuti mwana akafa ndiani wonzee. Okay. Why mwana akaramba kuyamwa mukaka? Ndo zvakakonzera kuti mwana afe semurume kuti ndo zvakakonzera mwana kuti afe nekuti akaramba mukaka achipa mhosva kumudzimai. Kumwamwa mukaka chii chakaitika? Achipa mhosva kumudzimai. Saka vaigara vachinetsana vachipomerana. So vanetsana zvakare vari pakati pevanhu vakawanda vari pahumwe. Mukadzi akangotora mukana wokunotora mvura nekuti pane vanhu vakawanda chingopesana ndosvika achinoti kupe kumurume. Murume akatsva kudaro murume pane vanhu vakawanda akaramba kuenda kuchipatara achiti zvinozokonzera kuti mukadzi wangu asungwe nemapurisa regai ndigare ndakadaro. But vanhu vakauda chiitiko ichi vakaona kuti matsviro aita murume akanyanyisa. Vanhu vachibva vamanya kumapurisa ndobva vanoripota. Kuripota kwaitwa nemapurisa ndo zvakaita kuti murume azotakurwa aendeswa kuchipatara. Aendeswa kuchipatara munhu aimiramira kuchipatara nemurume uyu akatsva ndibaba vake nemhaka yekuti mukadzi aisvika kuenda kuchipatara nokuti aiziva kuti sezvenyaya yemhaka yeMapurisa amusungwa. Akaenda kuchipatara vanomubata. Mukadzi aigara kumba. Murume akaita 2 weeks ari muchipatara. Aita 2 weeks ari muchipatara. Paakadzoka akubuda muchipatara baba vemwana uyu vakati iwo mwanangu ausati waita nyaya zvakanaka. Akakupisa ndiye ari kumba kwako. Kana usati wapora zvakanaka zvinonetsa kuti uende kunopepwa zvakare nemunhu anova ndiyakaita sei akakupisa ende izvozvo ari on the right ari kutiza mapurisa. Ko mapurisa vakasvika
kwa akafungidzira mapurisa auya akakutiza unokusiya ruwega auna chaunogona kuita unoita sei iko zvino zvinobhoita newe kumba kwangu ndaenda newe kumba kwangu kana wakunzwa zvakanaka wodzokera zvekukumba kwako handina kukurambanisa nemukadzi wako inini ndamira panapa kuti uporese mwana wangu ndobva watora mwana ndobva vaenda naye kumba kwavo vaenda naye kumba kwavo mukadzi anga anetarisire kuti murume abva kuchipatara achatsuka kumba kwake achauya kumba ari kuzviziva sekuti isame village kuti murume wangu arapo abuda kuchipatara aenda kumba kwavabereki one day ndobva angogaya hora vapanda vapaoneka vachipa masogwa vanenge varohwa mungwapitiendenga sapatina ndobva agaya mukadzi uyu ndobva apfeka kamini skate kari katight kambambamba yes hamai kumagunde jekesa msutu kumagunde kufamba uko akananga kumba kwatezvara kune murume wake kuya achisvika baba vachimuona ukavhundi kuti kundeipi apa akaruwa kasiketi kadikidiki pana paiguvha kuti baba kepamusoro kanogumira pakati kachisiya kuguvha pakati kasiketi kachikatiketi akasi kasiketi katiketi vanoziva kanonzi katiketi dzanga dziri nguva aiwa masikati machena kumapasi 9 kusendi changobuda right baba ndauya pano ndiri muchengeta murume wangu saka muri tikomba kundiruta sei ndauya atipinde bedroom ndamudzimai wenyu ndindamudzimai wenyu pano vamwene havako varipo so kumhanya kwaita baba kuchipatara inyaya yekuti kutsoka kaita mukomana kauyuka anenge achida kana kuchinjwa hembe baba vane kodzero dhani amai handisi kubva pano unzei murume wangu baba munhu wandiri kutaura mukomba kaibika ndisabhuku ka baba vacho akapiswa pana vasabhuku uyu adaro baba akati handidisi kutaura mwanangu nhasi enda kumba kwako mudzimai wako auya baba ndikusumudza mwana ndobva mudzokera kumba kwake adzokera kumba kwake akogara nemukadzi wake ahwina zvaronga yamuhwinisa murume wake aenda ikoko mukadzi zvakare ari pamba but ari muchibaki nenyaya yekuti akaparamura imhosva kumutema kumapurisa ZRP Zimbabwe Republic Police nyaya yakaripotwa mapurisa pese apa murume ari muchipatara havana kutsvaga ini ndoda kuti ndikuudzei Zimbabwe kune vanoti takaripota nyaya kumapurisa iko zvinoswe hapana chambodi chaitika no vane mashandiro avanoita munhu akaenda 2 weeks muchipatara akabuda mukadzi achizikanwa ari pamba haana mbobatwa haana zvakaitwa murume adzoka pamba but akanika kafungidzireke kuti aizviziva kuti yandikapara imhosva vakomana vemabhandi vaya iye murume paakanotorwa kubva kumba kwevabereki achinzi nemudzimai bwera kunyumba ndiri kukara ndeka murume uyu airara here mushure mekunge aitwa zvese zvaakaitwa zvokupiswa nemvura izvo baba regai ndikuudzei zvinoitika ipapo vaenda kumba murume airara ega mumba okay mukadzi airara panze ari paoniyo max kuti vakomana vanogona kungosvika akatidokera bocha marage ngatifambei tese saka vanhu vakubvunzana kunhai mukadzi uya nemurwere wai achirara panze so kune mapurisa maneighborhood watch committee aya ari mukati menzvimbo vanobamba mucheni vakomana vedu vemabhandi one day ndobva vaenda vapiwa nguva yekunzi vakomana yero basa ratanga ende munobata chi munobata mupari wemhosva nokuti airara panze amene akanyumwa se aneka kunyumwa kumwe anongoita so vakomana chikwati muyandikira so aifamba mukadzi ari papabhoera pasero 7 akarorwa kubochi komarano akarorwa kubochi komarano bana anobva kubhoera 07 hey ndobva aona akomana usiku vakomana varohwa tai aenda mapurisa vakasvika nguva iko usiku kumapasi 1 patinofungidzwa kuti kugeza kutanga manje but akanyumwa akavaona achibvarwa pasi atiza kudaro akazooneka kuti mukadzi uyu paari kutiza ari kuenda kunorara kumakuva kunove kuguva remwana kwakaradzikwa mwana iyeyi wauti anoezi nawo ende miti iri ikoko angasungirira muchika mutsuko so pamiti iri ikoko aona kuti ndagarisa mupurisa ndamuziva ndiwo muvhileji muno
ndiye ari kuuya ndobva amuvinga achibva ati iwe nyaya yauri kuita kuda kuti uzosunga inini waakuda kufa. So mapurisa vakazvijaira zvokumusanga nenyaya idzodzo, vamwe vanoti kwandi kucheka, vamwe vanoti kuuraya. Mupurisa paitaurwa nyaya iyi ndobva achofira padosi, achokera vamuze gumi rakati kaviri haka ndobva mubata. Zvikanzi no munozvitaura kune mutemo kumberi ndizvozvo handitika. Ndobva aisa njema, vamuisa njema mukufamba nokutaura nokuita zvese vachifamba kudaro. Hamene kuti ofisa vakati varasei kana kuti ndezvekwakewo nje hachaonekwa mukadzi apa nenjema ane njema nadzo izvezvi kutaura kuda kuti asati aonekwa. zvaane mazuva mangani atiza kuswera kwazuro, kuswera kwanezuro nezuro nanhasi. so hatisi kuzoti nhasi azooneka. ane makore mangani mudzimai uyu? andozibvudze makore ake but pane basa. 22 minutes past 10 titenderei kavhuri yezimbabwe timbopinda kamuchitoro nevasawira vedu veH Solutions. mujolo chatipedza papa izvozvi ndinacho chimwe chepabhikiti apa. tsutsura izvi Headmaster kutogara nemukadzi womunin'ina wake. Headmaster wechikoro. mukufamba kwedu Tiri masiyaiti, tiri matikitifa. Tiri masiyaiti, tiri matikitifa. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti, tiri matikitifa. Tiri masiyaiti, tiri matikitifa. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti, tiri matikitifa. Reporting to the air. Reporting to the air. Yani kwa akataka kunabata panyakatanenga. Levitica Yani kwa akatevedzera bhasha pakunabata. Simon Peter KB akatevera aniko. Nicodemus Ukazopedzesera aniko. Mother Mary Tapio. Romaidi tipaini fata pita ni bro. Afana tu sipera mtraima. Chumanja wakachiwemba kebelekia. Si piti horomaidi. Teni oroshuweri piti fo. Waka chwep. Si piti horomaidi. Teni oroshi. Akeroshi. Airi. Po. Rikiti. Vu. ndiri kuda nhamba dzemukadzi uyo akaisa runyoka pamurume wake. Ndinonzi mai nenyasha paSouth Park. Zvatanga. Regerereiwe imi. Inzwa baba pati zvinoitika papa. 1 vachanetsera vachiti varuda nhamba dzemukadzi akaisa runyoka pamurume wake. 2 vachazoda nhamba zvakare dzaakarionora nokuisa zvakare Ipapo ma. vakubada Munotipedza imi. Chaga chinhu chakonzeresa kuti musoro uteme. Yes. Chakonzeresa nyaya dzese idzi ndechemukadzi akabuda Baba Isabel nevarume vakabuda. mataura nyaya yaHeadmaster. Headmaster Ndechekupi izvi? muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufambadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Muri yeZimbabwe nyaya yandiri kutaura panapa iye munhu anove mudzidzisi, mutungamiriri wechikoro. Mutungamiriri wechikoro uyu. Kana muchiti mutungamiri wechikoro. Ndikutaura Headmaster. Headmaster. Primary kana kuti secondary? Kusekondari. Secondary. Uri sekondari. Kuri kuponi uku. Baba ndoba kwandiri kutaura kuva kubhikita baba pati. Bhikita. Kubhikita kwandiri kutaura uku ibhikita kwachiduku. Sabhuku ndakuti sabhuku mukomana uyu ndi Headmaster. Okay. Vanhu vandiri kutaura apa ndekuti vana baba vavo ndo vakomana vanin'ina. Umwe wako baba mukuru, umwe wako baba munene. Murume uyu aitotengesa zvake ari papashinafu bridge. Okay. Aine mukadzi wake vanoita zvekutengesa. Chokutanga ndechekuti akaona zvinhu zvisafambi zvakanaka pabasa rake. Mari dzakushota kusvikira broka. Abroka kudaro mukadzi akabva ati mai mwana magarata kuti panapa achaita handi yekumba vaine vana 2 pakudzokera mumba murume mukadzi akaramba akati ndichadzokere kumba ini achada zvogara newo because wabroka. Murume akutoenda kumunda ega nevana vake, mukadzi achawanikwi. Izvo mukadzi akutogara nababa mukuru wanu veHeadmaster. Baba mukuru akainzwa Zimbabwe kuti ane vakadzi vangani. Ndichienderera kumberi imba
mumbondipa inhamba mugeseko kufunga kwenyu kuti baba mukuru vakatora mukadzi wemuning'ina iwe mukafunga kuti vane vakadzi vangani. Tisati tatsvaga nhamba yemadzimai abankuru vanova headmaster, right? Ora tifaitizwe nhamba yemadzimai aheadmaster bamkuru. Ukama huripo pakati pa bamkuru na bamunini, mukoma nemuning'ina, right? Wakamira sei? Uyo akatorerwa mukadzi nemukoma, vana baba vavo ndo mukoma nemuning'ina, vana baba vachibva vasvara vana vavo. Uyo akatorerwa mukadzi pamakore mudiki naakamutorera. Hanzi headmaster vane 4, zvikanzi vakadzi 4 zvichienda mberi. Zvikanzi kekekeke vane 5 madzimai headmaster avo, zvikanzi 15. Vane vakadzi 4. Hanzi wapindirana navo, hanzi ndiwe chi5. Okay, 6 or 4 ndokufunga kwangu baba Isabel. Zvikanzi headmaster vane vakadzi 3, zvikanzi headmaster vane 7, vane 10. Aripo agona. Panagona. Tudzirai baba Isabel. Chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba. Zvazoitika ndezvekuti izvo mukadzi akaibva takagara ipapo anga akutorojerwa kune imwe nzvimbo. Right, saka mukadzi uyu paakabvutwa achitorwa pamba pake kune murume wake. Akavimbiswa kunzimba inini. Ha! Amini kuti sei ndakanonoka kuona imimi. Pamadzimai yangu isa ndina waya. Muri kumberi. Kana iri mhosva ndofanayo. Pamadzimai mangani? Mana. 4. Pamadzimai 4. Maini novhota wechi5. Wechi5. Muning'ina wangu ndodona naye. Ndodona naye hatikusiyei. Maini vachibva vabvuma. Vachibva vanzi mainini. Kana muchida kuza une muri kutambura. Munosura vakagara pamusika muchishandiswa muchitamba muchita sei. Inini zvandichaita panopera mwedzi ndichakupai mari yakati yemazigi nemari yakati US. Kureva kuti muri mukadzi wangu kudaro muchange muchitambira. Mune figure ere yakapromiswa na headmaster. Icho kwadi. Zig 1,500 zig. Right, then US 100 US. Okay, pakupera kwemwedzi. Every month. Asi vachipiwa chikafu nekurenderwa. Iyi mari yaunipiwa pamwedzi sepay. Pocket money yekungoti vakabvuma kupinda murudo nabamukuru. Okay. Right. Zvadaro. Vakutogara. Handei mwedzi wakadarika uyu. Mari yakazobuda $50 yet. Kuma US. Ko kuma zig. Aina. My headmaster vakapiwa presidential bonus 100. Nomutungamiri wenyika 150. Yakatanga iri $75. Izvozvi December vari kumirira imwe 75. Sakuti okay, it's all right. Aiwa embomira. Right, zvadaro mukoma KB. Vakazoita musi wavanetsana manje. Vaunoti mari hadzichabudi. Vari padhuze nepamashopu. Ndopa vakanetsana vakazoenda paside. Vaenda paside. Mukadzi ndokubata foni yake ega. Vachinetsana vakabatana hembe. Headmaster na mainini. Okay. So vakandivimbisa sezviri kubuda. Apa kana mazoona iye baba. Handikusiyei. Nyangwe zorema kusika batiro pafadza. Vakaita mutsipa na girosi. Zvikanzi handikusiyei kusvika batiro pafadza. Baba mukuru vakanzi handikusiyei kusvika mandipa mari yangu. Ndoita mtsimba. Wakandivimbisa wakandibvisa pamusha iwe. Nasi una uchandipi mari sei. Akadaro vachinetsana vanobva bata foni kwakufonera murume wake. Baba Isabel, rakandikudza murume wako. Kubva kwandakaita pepe kusikuda kwangu. Mukoma wako Nengi wandinaye pano ndiye akandinyenkera akati achandipa mari yakati acharihendera ndinaye izvo zvitotonetsana izvezvo. Akanzi hayi musanyeperwemi. Anozivuzire mukoma wake ka. Rabva rabuda. Kumukoma ndonyaya iripo. Koma izviitirei. Hayi nemadzako mukadzi wako. Saka iko zvinozvi nyaya yakaisa mune umwe hama nedzimwe. So ari kuti ndamirira ndiende kumatare ndiendese kumberi. But Zimbabwe nditongerei nyaya. Kubva zvakaitwa nemuning'ina wangu kusvikira mukoma wangu kusvikira zvakaitwa nemukadzi wangu. Ari right neasiri right. Uyezve inini nokuda kwokubuda kwezinyaya iyi kwazvaita. Ndichaita sei? Nokuti dai pasina mukadzi uyu. 1, why akabvuma kumbonyeperwa akasiya musachienda. 2, dai pasina nyaya yekuti mari yakavimbiswa haina kubuda. Aizodzoka ere kwandiri achiti murume wangu. 3, kuiye hama yangu chaiye mukoma wangu. Chokwadi angakombisa mukadzi wangu achimuti wakanaka kudarika vangu.
uya ndikurojere achitoziya ndiri hama yake Zimbabwe ndibatsire kana nomuning'ina wangu ndopedzerana naye ndokai ndodona naye Zimbabwe tibatsirewo shuti ndodona naye idorevei so uyu muning'ina paakasiwa nemudzimai aizviziva here kuti mudzimai wake aenda kuna mukoma angasingazvizive zvakatozobuda nemukadzi akutoti aiwa rega ndizvitaureni ndoda kudzoka kumba kwangu kuno ndiri kutambura mukoma wako nengi uyu taura naye pafoni izvozvo mukoma wakamboramba akanyarara paipa kuda kuzomupikisa kuti azotera zvineme zveshe apoya voice ya pakaipa ale kwagutu vaishandira mabheshinafu ekuchererwa mukadzi nemukoma headmaster kana muchindinzwa ndibatei zvakare pane vari kuda kutaura nemi vari kuda kukubatsirai okay pane vatondibata vemutemo kuti ndiri kuda kukubatsirai saka kana 1 o'clock zvichienda kumberi ndibatei baba vekwagutu tikusanganisei nababa munzwe kubatsirwa kumwe kwekumwe kwamuri kukumbira Mike Kobulawayo wakangira pakatsvira dzimwe headmaster anonzi aniri weizosomwe yakarizoka neuyu aiwa uyu wedu kayo wakaimba tose tiri guruva yadzani uyu paradzaimesi wakangire pakatsvira dzimwe vakadzi atina zera navo ndinonzi kudiwa nashe gwati from Chitungwiza hanzi mari yehurumende yangonzi mari yehurumende ndozvayakushandisa pari zvino regai katinzwe mashoko kubva vakawanda vanga vari kuita dambudziko rekutaura pamusoro pekuti maitirwo akaitiwa nemukadzi uyu okubva pane umwe murume achienda pamukadzi womukoma kuda kuurayisa ichokwadi asi mudzimai akazviita ari yega here iwo mukoma wacho sei vasina right kuremekedza muning'ina wavo pamwe chete nevemhuri muroora kauyu kana uri mukoma mukadzi womuning'ina muroora ndizvozvo uri baba is sei headmaster vakaita izvi ipapo nokuti mudzimai muroora uyu hana kuzviita ega mumba manga maita zhara nzara ina kunaka kana iro bhaibheri rinodaro here kuti chiko chikatiparadzanisa naMwari ishaya here inzara here yekuti kana zvinge zvaoma unofanira kutiza murume wako ndichaita chandiri ndopafika nthawe pane manje papa Isabel pfapfaidzai chimwe tozonzwa kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudini ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekubvabvadza ndokudzodzora dziri kuitika matima nawose nyika ino yaya ndinaye mhuri yeZimbabwe rikaningoti paka murewa chifi Mangwende urungwe chifi Kasangarare chifi Mangwende chifi Kasangarare nyaya yandinayo panapa mhuri yeZimbabwe ndizwe nyaya yandiri kutaura panapa yakamira yakadai nyaya yakaitika ndiye kuti kune mukadzi ange akazvitakura kudaro mukadzi uyu anga atosvika pa9 months asvika pa9 months kudaro kuvabereki womukadzi uyu kwaanoberekwa kunove ndiko kwakaZangarare muri munzvimbo yeumwe sabhuku ari kwakaZangarare vabereki vemukadzi uyu kwakabva kwaita mutambo wepungwe yekereke paita mutambo wepungwe yekereke akanzi Mukwasha mudzimai wako tinomuda kuno Mukwasha akazama kuti nezwi mudzimai wangu mazuva akwana anytime pane zvinogona kuitika paari ndokusaka neniwo ndichigara ndiri pedyo naye zvikanzi Mukwasha zviri panapa ndezvekuti unogona kuperekedza mukadzi wako nyaya iri panapa idare remusha mwana wese mufamily aripo Mukwasha akaperekedza mukadzi wake kuenda kwakaZangarare ndokusvika ndikusiya mukadzi wake pakatoitwa pungwe aripo but pana Mukwasha chibva zona kuti condition yeve nemukadzi wangu kuti ndifambe kudzokera naye akatotakura bhegi chairo haachakwanisi ndobva ati kumhuri iriko ndakuchikusirai mari kana pane zvinogona kuitika mari yekuchipatara ishi ini ndakudzokera kumari kasiya vana varega Mukwasha ndikusiya mukadzi wake kwakaZangarare kwana tezvara achibva adzokera kwamurewa pamuviri apa pemudzimai ndepechingana ndepechi5 atori nepamwe pakambonetsa nepamwe pakabva ndobva asiya mukadzi kusora kwaZuro mukadzi vakutogadzirwa kuchipatara kuti nguva inoika handi kuchipatara pasvika munhu uyu akuda kupona
vachitogadzirira pai kuti vanhu vapedza kugeza pai pai akutoshedzera mumwe mukamari manyai kuno dai isusu kanzi no shupa yatobuda ndo zvinoratidza kuti kana mukadzi akuenda kunopona mukaona izvi zvauya izvi chiregai kufamba nemunhu uyu munouraya mwana ari padhuze ndobva vagara nyamukuti atoshevedzwa vakutobatsira munhu mukadzi akutogomera nguva yaunoti mwana akubuda ndobva pabuda zai mukaenda pawhatsapp channel zai ramuri kuona irororo rehuku kwete rekuti rinenge resaini yekuti ndirehuku here ndirechii rehuku chairo rinozikana kuti ndirehuku iri ndobva rabuda zai mukwasha achibva afonirwa nanatezvara mukwasha uya kuno mukadzi wako pamiviri paya ndozvaitika pabuda chii pabuda zai murume ndobva akwira ndokubva asvika ikoko ari pana tezvara sabhuku vakaziviswa sabhuku ndikubva asvika panzvimbo sabhuku asvika panzvimbo achibva ataura mashoko ekuti nyaya izvi ndiri kukumbira kuti mangwana munofanira kuti muende kwamambo achigamuchidza timu iri Salmon rekunzi muri kutodiwa mamambo mangwana pasina kukundikana makabata mari inokuita $40 kana makundikana $30 asi munodiwa mangwana kwamambo pasina kukundikana mukuwasha achibva apindura mukuti isusu mariyo yatina achibva ashevedzera kuti mambo vanoda kukupai magodobori avo ekuti vaone kuti chii chaitika ichi mukuwasha achibva ati inini handina mari zvikanzi izvo hatikutenderi kuenda nezai iri pamwe mukati muri tori bhombu kana kuti tori poison munogona kufa saka munofanira kuti mambo maenda kwamambo mopiwa magodobori avo muona kuti zai rakamira seiri kana muchizofamba naro right mukwasha achibva ada kupindura achibva anzi nasabhuku nyarira iwewe hauzi wemuno uri muuyi vemuno ndanatezvera vako saka vatiri kupa samoniri ndanatezvera vako vaida kuzama kubvunza kuti isusu takaita 9 months panosvika 9 months mukadzi akazvitakura pane zvakawanda zvatinorusa akamboti ndoda zvakati achienda kuchipatara akati ndoda zvakati zvese mukadzi akazvitakura mhuri yezimbabwe anogona ngokuudza kuti izvezvi ndikuda nyama yehuku ndikuda yembudzi ndiri kuda chii zvese izvi ndaitozviita kutotambura asi pekupedzesera ndaiti ndichazobata chinobatika saka kana mimi muchinditi mukadzi wangu apona zai motipa Salmon zvakare kuti panodiwa $40 sevanhu vane mhosva yekuenda kwamambo mhosva yangu ndei adaro ndakazotaura nemumwe aizviti jinde ramambo ndichiti ichokwadi vanhu havataura neni asi vane kupoka nekuti vanzi kuri kudiwa $40 uyezve Salmon nderei jende ramambo rikati kwese ikoko bhosho usasvika nemhaka yekuti tine vadiki vachangotanga basa vatinotuma vanozonyora nekutaura zvinhu zvisiri izvo saka nyaya $40 ise pasaiti haipo ndobva yabvapo ndokubva vasonzi tsvakai takutsvagira magodobori ivo vakataura zvakare kuti hatina mari yekuzobhadhira magodobori vachibva vanzi tsvagai munhu anokubatsira ndokubva vatsvaga muprofita ari mukati menzvimbo ishi ndokubva vaenda kumaprofita zvandiri kutaura mhuri yezimbabwe izvi zvaiitika nezuro vaenda kumuprofita zvikanzi ndokuitira munamato but zvondoda kukuzivisa ndezvekuti muzai mune zvinhu 3 hamufaniri kusvika mangwanana 9 musati mabatsirwa pazai iri makaipa zvimwe zvezvimwe zviri muzai 1 inyoka 2 imheni nezvimwe zvavasina kukwanisa kuzunzwa kuti chii chimbori mukati imomo saka mukaramba makabata chinhu ichi muprofita aiti muzai mune zvinhu 3 mune nyoka mune mheni zvasiri kunzwisisa kuti chi hatisi kunyatsokuonekwa mungwambiti ndobva vaitirwa munamato wekuti vakwanise kufamba nekuti mukuwasha ari kuti mukadzi akapona chinhu chomukadzi wangu inini handisi wemuno ndiri wekumhondoro kwamurewa kwa sabhuku sera sabhuku ndinani chekupai pamwe chete nachipi mangwendi kusvikira vaitirwa
vaitirwa izvozvo nyaya kwa mambo vakazoenda pa vakanosangana kwa mambo vakanguratidzana mambo akati ini nzairwa ndikuona Okay. ndobva vazotakuriswa sairawo angane hanzvadzi yake yakaenda naye kunoona mukadzi wake kuti mukadzi ari kunzi zvana chi zai ndobva vadzoka achirudza iko zvinosi taipara mudhorobha iko zvinosi taenda kumusha asvika usiku kwachefi mangwendi nhasi kuseni akuda kuzama kugara pasi kuti aratidza nehama dzake kuti ndo zvakaitika izvi anoti isusu takazorwa tiri pabarika baba vedu vane kereke vanonamata vane madzimai akawanda mumba medu isusu makazorwa inini mwanakomana ane mudzimai aita Zai takwanisa kuungana asi vamwe ukama mukuzvarwa kwedu vanoti kwanzi enda one by one uchifamba mudzimba dzavo uchivaudza kuti mukadzi wangu akazvara Zai mukadzi wangu akazvara iye akati paukama tingadaro here kuti mungafambira plus imimi zvamuri kundiudza izvi zvokuti nditenderere ndichiudza vanhu kwandakafamba ndakanzi 9 o'clock vaifanira kuchaitinisa iri 9 o'clock dzarini nhasi izvo zvaitwa nguva ikongova KB past 11 4 minutes past 9 yadarika ishi uyezve kwaakaenda uku mashoko aanoti haatyi kutaura kana kumabvunza anoti paakaenda iye akanoudzwa kumuprofita kuti izvo nyaya yandiri kuona panapa ndiye kuti ndiri kuona makore adarika aya pane nyaya yakaitika yekuti mumba menyu muine huku makanga mauraya bhurera reyu ndobva marisa pamapfiwa kuchibva kwazouya imbwa ndokubva yatora bhurera iri muiri kuiziva nyaya iyi murume akati hongu ndoiziva nyaya iyi zvikanzi right ndo zvakaudza kumuprofita yes Okay. ndo pari kutangira chi Nyaya. pari kutangira nyaya makazoita sei panyaya iyi zvikanzi pakambambodyiwa matoki ndobva pazodyiwa bhuraira asi padyiwa bhuraira iri vanhu vakade vakadyiwa mabhuraira vari mukati meukama mukati mehama dzemurume wangu vakazouya nebhuraira ravo vachiti ndauya nebhuraira iri ndiri kukumbirawo aiwa torai vanotakambonda kuriramba bati takazoritora tichibva taridya kudaro tisu zvakare takazoenda kwaranga ratorwa kunobhadhara tichiti zvaitika izvi hazviite waiva tibhadhara ivo vari veukama ndo vanga vane mbwa yakazodya huko saka muprofita anoti hapana kucheka apa Okay. iye murume uyu auya zvakare asvika kumba uku azounganidza vanhu achibva ataura kuti ndo zvimwe zvandakaudzwa but nhasi kuseni pazoda kuita hondo zvakare pane umwe woukama asvika achiti iwewe wananga amai vangu uroi akati ndavaronga papi ndakuudzai zvakaitika nezvandakanonzwa kwandakafamba pamusoro pezai iri but handisi kuda kududuka tichiita nyaya iyi tanzidzai iri risasvikana naini azobuda murume uyu ndokubva vaenda kurwizi kwavari kufungidzira kuti kwakadzikadzika but vati tamaka patakisiapo ndopavakanda Zai asi sabhuku vavaudza vakavasivisa ndizvo here zvaakaudzwa kurungwe kuti kana ukasvika right kwamurehwa unofanira kunoisa Zai murwizi kwanzi unofanira kukandiwa mumvura Okay. saka nhasi vari kanda mumvura mukaenda pawhatsapp channel yedu yemhuri yezimbabwe iroro Zai iroro ramuri kuona iroro ndiro Zai rakabuda mumunhu angane 9 months ende regai ndikuzivise mukoma KB ndabvunza zvese mukadzi uyu kutangira nepa 3 months akaenda kunonyoresa aenda kuskero ndokubva murume achiti mapepasi aya ndinawo aya ndakaenda kuskani ndokubva ndaudzwa kuti mudumbu remukadzi wako mune mwanakomana mwana kuskani uku vakaenda kuskani pamaweeks mangani havanoziva kuti vanga ri maweeks mangani vakatoona mudumbu mune mwana vakatopiwa bepa rinoratidza kuti mudumbu mune mwana ende mwana ari mudumbu umu mwana mukomana saka mwana akaenda kupi kukazobuda Zai Zimbabwe manyai pa National FM WhatsApp channel munozoonera mega kana musati majoina channel iyi ingotumira ikawedhiro kuti link pa WhatsApp pa namba dzinoti 0713938538 paka rega ndipindire masvingo ndapindira mumasvingo mukoma KB mune nyaya yakaitika yemwanasikana ane 22 years dzekubereka akatizira mukomana wake waakasangana naye mukati meguta reHarare achibva aenda kumasvingo uko aikuziva chikonzero vakatomboenda kwatete vemukomana achibva aenda masvingo saka musikana nemukomana vakagara pasi akamuti enda kwatete vangu ndichazotevera nekuti tete vangu vanokuziva musikana uyo haana kuenda kumba kwemukomana akaenda kumba kwavatete hanzvadzi yababa vemukomana ende zviri pamutemo ndokubva aenda ikoko akati aiwa weekend ini ndiri kutevera ikoko asi zive kuti mwana uyu kuuya kwaita ikoko
atove mukadzi wangu. Chete achibva chengeta munhu ndokubva vazoenda naye kumba kwomukoma wababa womukomana uyu. Zvikanzi mwana uyu atouya but auya nenzira yekutizirwa kureva kuti mwana wani wemuroora wepano. Ndokubva vatakura mwana uyu ndokubva vamuendesa kumba kwaamai nababa vemukomana. Ndokubva vanzi muroora apinda vakawanda ndokuziviswa. Ndokubva vanzi izvo musi wakati kuine chimhandara kupemberera kuti mwanakomana uyu atora mukadzi wake. But zvakamboitika kumashure ndezvekuti mukomana uyu akamboroora mwanakomana, akamboroora musikana wakaita naye 2 months. Mushure mekupemerwa nyaya yekuti musikana waakaroora akamuudza kuti pamuviri pandinapo ndepako. Mukomana haana kukwanisa kurapa nekuti zvinounza pamuviri akazviita nekuti ivo vaifambidzana. Ndokubva atora mwanasikana ndokubva aisa pamba. Aisa pamba kudaro but asati amuisa pamba mwanasikana akazoita nenyaya yenzira yekuti vaenda kwasabhuku vaenda kwamambo torai mwanasikana oyo. Asi vachiri panzira yekuti vari kutongwa musi wakati vari kuenda kwamambo musi wakati vachienda kukotezva kati akabva azoenda musikana uyo aigara munzvimbo yekumasvingo kudhorobha achienda kwamba kwavo achienda kumasvingo but paanga ari kumasvingo kunove kudhorobha aizviti ari kubasa ndinosevenza kwakati. Okay. Mukomana akazoshedzwa nevamwe zvikanzoda kuti kuzivise kuti mukadzi wako atoti ane pamuviri wako but ane pamuviri zvechokwadi but toda kuti uzive basa raanosevenza. Anoti anosevenza kopi ndokubva audzwa zvikanzi alright tikaenda uine mari toda kuti uya mukati meguta reHarare tikubatsire. Taona watambura ma-up and down ekuenda kumadzisabhuku ekuenda kumadzimambo uchinzi nomari waona kubatirwa. Asi mukadzi wako mukomana ndo paakazoenda akanoona kuti musikana uyu aigara pamba panogara vasikana 12. Dzimwe dzimba dzacho vanogara vakawanda vari imomo asi basa rake ndire kubuda mumba umo manheru vachinomira murodhi vakashama achitsvaga mari yatinoti touchline yekutengesa muviri. Ndo kwaive nemusikana uyu kunova kwakaenda murume uyu ndokubva aona mukadzi first day haana kuenda patouchline. Ndokubva aenda kunotora waanoti mupurisa wamambo anova ndiye akamusevha tsamba yekuti unofanira kuya kudare achinzira kuti muite umbowo. Mupurisa wamambo ndokutakurwa ndokuenda ikoko. Mupurisa wamambo ndiye akaendeswa akapiwa mari inokwana kuita madhora $20 $20 achienda kunomira pamukadzi uyu achiti ndiri kutsvaga urudo pazuva ranhasi. Ndokubva atorwa ndokubva vatorwa mavidheos vachinzi izvo vari mukati mekutaura. Ndokubva amutora ndobva akuenda pazuva mukomana kunzi musi wokunzi vari kuenda kumatare edzimosva anga akabata vhidhiyo iri. Ndokubva azopa musikana achiti kana iwewe uchitinosevenza kwakati ndiratidzewo kuti munhu uyu ndiani ende paakamira pane zvakapfeka unomuziva here. Zvakaita kuti mukadzi uyu ati iye kudarira kwamambo bvisai nyaya yangu handichadi kuenda ikoko. Yamiswa kudaro hapana kuzobvunzwa chimwe chinhu zvakare pamusoro penyaya iyi. Nyaya yakabva yamiswa yakadaro. Asi yamiswa yakadaro mukomana uyu akazotora umwe mukadzi akabva kubhindura anova ndiye akatizira aenda kumba kwavo. Aenda kumba kwavo zuva raakabuda achiti akuenda kunoita umwenga achibva kumba kwatete achienda kumba kuna tezvera vake musi wokuita umwenga mangwana sanhasi atambirwa mangwana achida kutora mutsvairo kuti amuke achitsvaira ka munozviziva zvezvo kuti anotsvaira achita tumatutu twemarara. Asi pese panozoda kuorerwa duto panenge pachiiswa mari achiiswa muhomwe dzake. Ndokubva adonha akabata mutsvairo. Paakadonha akabata mutsvairo ndokutanga kubuda ropa munzeve ndokutanga kubuda ropa mumhuno uyezve achitozvikanganisa kuzvimesa aripo ipapo. Apo pari kubuda mwana uyu vana tezvara hapana chavati vaendesa izuva rikuteka kuita umwe. Ndokubva vatambudzika. Marwariro aita mwana uyu akabva endeswa kuchipatara. Vari kuchipatara vamwe vakamuudza kuti marwariro ari kuita mwana hongu mai naye kunoku but honai ari kuhumuka nekutaura zvaari kutaura but mashoko aitaura achiti iye haufuwe wakagara pamba apa wauya sei nekuti uyu murume wedu sei wauya apa hakuna kurwara kwauri kuita kwangu buda kuenda kumba kwenyu uchaita zvakanaka. Vachinzwa izvozvo kumanesi kuya zvikanzi inzosera mwana mune chekuita rinyaya iri kutaurika zvikanzi nyaya yetinoisiva. Vakatora mwana uyu vanovabereki vemukomana vakakwanisa kuita chivindi chokutaura nevabereki vemwana vari kubhindura vachishandisa masoni neimwe nzira kuti mwana uyu aimboita zvakanaka. Zvikanzi vana baba nana tezvara tinoziva kuti muri vana baba asi mwana uyu tinai kunoku mutemo tinouziva hatikwanisi kutaura nemi tisina zvataita but takumbira taombera
vakushandisa nzira kwa mambo endai munovazivisa kuti mwana tabvuma tisiti naye but kune zviri kuitika kunoko zvakafanana nekurwara marwariro akaita seaya zviri kuitika kunoko. Tiri kukumbira timborapa womwana tichifambidzana pamwe chete nemi tazvinzwa asi uyai padhuze. Vabereki vamwanasikana vakasira kugamuchira nyaya iyi vakati dai tambokwanisa terapisa mwana tozoita chikamu chokuda kuti bari iripe ndokufamba. Vari mukati mekufamba pachibva pabuda nyaya yekuti mwana uyu ari kunze murume uyu kune kwaakambomitisa akaita nyaya asi ari kunze akazoramba. Kuramba ikoko ari kunze hafaniri kugara nemukazi auya mukadzi iyeye toda kukunyadzisa. But nyaya iyi yakanzi yakagarirwa pasi negrupu remumasvingo mukati menzvimbo iyi. Vanhu vevarume 2 nevakadzi 9 vanokwanisa kuita ivo 11 chete vanofamba pashift reusiku. Baba vemwana uyu vakati ndine vanoziva vanogona kubatsira handiurayirwi mwana wangu nekuda kwokuti akangodawo munhu mukati menzvimbo. Baba vakaita chivindi chokuenda kumanzvimbo iyi ndokubva vasvika vakati kuna Sabhuku ndine mwana akaroorwa muno asina nguva yakareba wamuri kunzwa kuti akadonha achida kuita un'anga achida kuita umwenga. Saka Sabhuku ndiri kukumbira ndoda kukanda bembera Sabhuku vakati izvo ndiri kukumbirawo kuti mundiunganidzirewo vanhu ndikande bembera ndokuti mwana wangu ararame. Zvikanzi veida wakanya nderei zvikanzi kwandakafamba ndine zvandakanzwa Sabhuku vana kuramba. Sabhuku achibva unganidza vanhu. Baba vemwanasikana vane mashoko vakataura vachiti wangu kuno kumasvingo ini ndinobva kubhindura but tese tikaungana tiri vana muZimbabwe ende nyika ide imwe chete kubva kuutungamiri kusvika pazuva ranhasi madzimambo akasiyana but panoita mamiti manzvimbo imwe chete. Mwana wangu mwana wemuZimbabwe zvakafanana nemi ndiri kukumbira kukanda bembera rokuti kwandakafamba nekwandakanzwa mwana wangu ari kunzi iye akufira nyaya yekuti akauya pamurume nokuda kwemhosva dzakaparwa nemurume wake kumashure. Saka mwana wangu ndo zvaakufira aizviziva kuti kune zvakaitika kunoko. Ndakutaura shoko rekuti ndati ini mwana wangu ahafi paaripo pakana muchida muuraye kana muchidya idya izvenyu but ndiri kukamba ridomenya rokuti izvo wese anoziva chaakabata pamwana wangu ngaaende kwaSabhuku tisangane ikoko. Asi kana uchinge waramba uchiziva kuti une zvawakaita but hauna kuenda kwaSabhuku hatina kusangana nhasi chaiye buda munzvimbo munomu ende ahumudzokesa tataura tese ndo mashoko andiri kutaura. Sabhuku akabvunza akati kana muchiti munhu ngaabude munomu muda kuti aende kopi? Zvikanzi handina kuti munhu ngaabude muno ndiri kuti ngandisangane pamashoko aya. Mukoma kepinde muri yeZimbabwe vari kumasvingo kana nhepfechiro chibata ngatifambei pamwe chete tigopindirana panapa nhamba dzepanhepfechiro munadzo nhamba dzeWhatsApp channel munadzo tigobatsirana kuti vasingazivi vaziva zviri kuitika ikoko muri yeZimbabwe. Inzwai zuva iroro rimwe chete iroro rakabuda murume achibura kudaro mangwana makuseni muchibva madonha vanhukadzi vari makuru ari pamusoro pe6 years vese vachinzi vafa. Ndokutakurwa ndokuendesa kuchipatara ndokudokta ndokurikonfirma kuti vanhu vaafa vachinzi vafa kudaro vati vafira kuma vari kumirirwa postmortem kunzi chafiwa chii pakati pavo pese hapana kuti postmortem yati yabuda nekuti varida kuona kuti postmortem chavauraya chii. Zvadaro vakawanda vakataka kumhanya vachishivadzira kuti vedu wei haisi nyaya yakataurwa here ine chokuita. Vamwe vakazobuda mukati menzvimbo iyi kune vamwe tu zvakare vakadonha vari pamba ipapo pemwanasikana uyu vasati vataura mashoko pavakaenda pamba pakapati vaparorwa munhu uyu vanhu varume vaviri vakabva vadonha varipo ipapo but vanga vasati vataura vakazotaura kumba kwavo but vakadzi varume ava vakanyara kuenda kunotaura ndokuda kutaura panext door. Mashoko azobudira panext door kuti varume vedu vari kutaura kuti ivo vanogona kufa nekuti vari kufungidzira kuti mashoko akataurwa nemurume uyu ane chokuita but vaakubvunza kuti sei muchibvunduka pane chamunoziva here nanhasi vasati vataura but vanhu ndiri kutaura ava vari panhovo vakarara havasi kukwanisa kutaura hande kuchipatara vari kuramba. Handizive kuti vanhu vanoshandisa zvinhu izvi wai vachinzi vakanzienda kuchipatara vanoramba vanoziva kuti vachingopinda chete pamusuwo kuchipatara zvavo zvapera. Ndobva ipapo mukoma KB vanhu vanataura panapa pane mambuya 2 akafa 2 kweta 2 vakana vari panhovo vari kurwara. Namba ya4 -11 vandiri kutaura vese ava hapachisina ari muvhileji vakabuda. Masingo mashoko andiri kutaura aya umwe wacho mukadzi wakansela wemunzvimbo ishi right. Ndati mukadzi wemutungamiriri ari munzvimbo iyi akabuda. Sabhuku vanonzi vakaunganidza vanhu vedu wei vanhu vangu kana kuti vana vangu kana muchiziva kuti pane mashoko akataurwa aya pane chokuita uyai titaure.
uya ititaure. Saka nyaya iri peko zino ndiye kuti nezuro Muroora akadzoka munzvimbo. Ende Muroora paakadzoka munzvimbo akaperekedzwa nababa vake nemumwe munhu vakauya naye vachimunda perekedza kusiya mwana wangu. Vanoda kumubata batai zvenyu, vanoda kutamba naye batai naye zvenyu. Asi shoko rangu rinoti vandakataura vaya, uyai titaure, musataura nemwana wangu. Uyai titaure. Kana mukada kunzwa ndinogara ndichasiya address, ndisasiya mashoko kwa sabhuku. But namba yandataura iyi haimo munzvimbo. Kutaura kwandiri kuti angori mamwinyi vasangana vaviri vatatu vanenge chikutaura kaseveseve pamusoro pevanhu vasipo. Saka tamirira kunzwa kuti vanhu vakabuda muvillage umu vane chokuita here nenyaya iyi, kana kuti pane zvisipo, kana kuti kungobudawo zvavo. Asi vakanzi kana musati mataura neni musadzoke munzvimbo. Ishoko chete rakavabudisa hatizive. Vakarara vari panhoo havasi kutaura, vari mudzimba kuchipatara vakaramba. Ya machinzwa chekumasvingo mwanasikana paakaroorwa paakadaka kuti atsvaire pachivanze achibva adona akabata mutsvairo zvichinzi iwewe wazoenda sei pamurume wedu kuti mudzimai uya wekutanga akaendesa murume kumatare edzimhosva ndiye here ane chekuita nokudona nekurwara kwomusikana uyu? Haasi kubuda iye manje, kuri kubuda mubereki wake anove mai vake. Amai vake ndivo vari mugrupu iri. Ende amai ava munzvimbo umu havasi pavanhu vakafa. Ndevamwe vana umwe vanhu vakabuda munzvimbo vakatiza munzvimbo izvozvika, ndevamwe varipo. Ende mwanasikana uyu achiita senge munhu ari kumanifesta pakati pevamwe vanhu vakatiza ipapo, ndevamwe mazita evamwe vanhu vakabuda ipapo. But paakabuda haana kubuda mazita achisvika 11, kwakabuda 6. But pane vakabuda ndemumwe aripo ipapo. 0713938538. Pane zvakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti chifu kune murume akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake. Hakuna munhu anotora munhu nokusamuda. Ukaona munhu akusvika pakurongedzera pakunotora munhu kunomukanda pabedroom, kunomukanda pachitchen, kumubvisa kurudzirwa kwake, kumuendesa kurudzirwa rwevamwe. Kunyangwe iye atorwawo zvakare, hatorwe mhani kubva kurudzirwa kwake asingade kuenda kurudzirwa asingade. Vazvinoreva kuti pakati pevanhu vari kuita sei? Vari kudanana. Kana ndanyura, vese vanenge vanyura. Kunyura by 2. Inzwa Zimbabwe, inzwa National FM. Murume uyu pakatora mukadzi akamutora nenzira yekutizisa. Muno muZimbabwe tine nzira dzakawanda dzekuroora nadzo. Asi uyu akatora munhu nenzira yekuita sei? Yekutizisa. Atizisa mukadzi uyu ndokubva agara naye ndokubva awanawo tumasenzi twake. Awana tumasenzi twake ndokubva aendesa mari yake aendesa kuvabereki baba pati. Mari yake aendesa mukoma KB. Akabva aendesa mari inokwana kuita iyo 1,700 US. Mushure mutizisa aroora mukadzi wake nenzira yekutezisa ndokubva agara nemukadzi ndokubva aendesa 1,700 US dollars. Okay, ndopakave netsvakira ikuru nokutisa timwe tumari tokutangira kuti ano ndiri kuroora anenge akati sumuke mbichana. Ndokubva agara ndobva aita mwana 1. Aita mwana 1 mushure memakore 3 ndobva arangarira kuti wandiri kugara naye wasi urudzi rwangu. Ndakamutora nevabereki akaendesa kuchikoro kuchena nekutsvukira nekunaka wandaona rwewe rwakabva mukati mekuchengeta kwevabereki vake kundikavaziva ndikamboendesa mari. Zvinoreva kuti bepa rangu ndikapiwa nelist harisati rapera pane dzimwe mari. But ndakudzokera ndoita sei? Ndinotangira pandakasiyira uyo kudzokera zvakare kwanatezvara amene kuti ndekwakanyemba. Ndadzoka mwana wenyu apindira. Ndadzoka mwana wenyu kureva kuti mwana wenyu ukaona munhu achiti akatenga mombe anodzoka achiti hamuna imwe here muri kutengesa. Aiwa iri kudhonza kana kuti iri kubereka. Uyo wapindira. Vanhu vaungana bvupfuwe kapika pakazara grosari. Yes, vanodhaka vari kuudzatsa hana bhozho ri panakatangira ko hatimwe nenyaya yekushaya marika. But apa ndopanakatangira pano kuti wawasho wanga uripo. Murume akati ndiri kumanyira kubasa munyai ngatire basa. Mari yakati bepa raishedza kuti pane mari yakati yakasara pane yakati pane yakati achibhadhara pachibva pabuda mari inokwanita 7,200 US dollars. Apa akambobvisa 1,700 US.
amakaita Mexico kwa muchatiudza answer Natasha Ziko Yes. atanidza toni anogona kutobatanidza anogona kutouzwa iye vateereri venational FM chikoro vakadzidza avanonoke Yes. 1700 plus 7200 ati dzaipiwa ana mainini hadziverenge mbari yes ndosara kasaramota sukanzi ndiri kumanya ndoda kuenda but zvandakuita pana pana baba kumbosara kurongedza timasese senye zvimwe tochonaka ndichasiya mukadzi anozotevera zvake but vatete uyai pano ndine tsamba yandinoda kukusira iyi mukomana uyu kumusha kwake ndokupi kuchiredzi anobva kuchiredzi akarora kuchivu akachirora kuchifu saka angauya kuchivu Kuchivu. pedza kubhadhara ende paakatorora aishanda muchifu imomo okay saka mukushanda Ndo makasangana. mukalisa makoma makudo mugomo ndomukunonga ho pakazouya chitwa ako yenani akatiwa nidzimwe hama dzake Okay. aiwa kuroora kawo hama dzofana kuziva kuti mangwana zvikakanganisika hama idi akasvika apa uyo akuda kumhanya ikakusiwa iri envelope so pakasiwa iri envelope ine tsamba aina kusiwa pamunhu 1 zvikanzi vanatete anana tsano ndichasiya chi mune tsamba iri umwe nemabvisira aita vanhu mari Vakangoti, vanhu vakaita teki kuti ada kusira envelope diario ndofunga chibhegi futi mune mari irimo mari iri mubo yokutenda saka munhu wese tiri kuida mariyo baba pakanozonzi time mukwasha tobuda aenda dhara choga paEpperton Park 8,900 atopindira mudhara wemedzi yes ndaposana ndakati Natasha usati waita betsi vateereri venational FM tovaziva vanenge vatokanda kudhara right baba yazovhurwa tsamba munhu kuti ukangoti tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri wona mukufamba kwedu siyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri matikitifa mukufamba kwenyu baba Isabel mutsamba manga mune tsiko aikuti avhura tsamba ukangoti ari padhuze auna kutoona ukaikako uya asomira uri ngati utoenda kusvikira vanhu vaungana vakomana zviri pana pakaizvi mahwana aya Zimbabwe muri kuda here kuzwa kuti mutsamba yakasiwa nemukwasha angabvisa 7,200 years plus 1,700 years aiwa tototi magunanzi makamunei manya paNational FM WhatsApp channel ingokanda izwira kuti link LINK panhamba dzinoti 0713 938 538 0713 938 538 1,200 US dollars nezvimwe zvakabviswa ipapo akasiya ka envelope muenvelope manga mune bhirifi manga mune tsamba mwadi mutsamba manga munei Zimbabwe mukwasha pedza kubvisa mari dzake achiti ndiri kumhanyira kubasa ndichasiya mudzimai wangu pano achazotevera sezvo ndichimhanyira kubasa uyezve kumba nevanhu vebasa zvikamira sende kuti munhu antindu wake mutsamba ichivhurwa muri yeZimbabwe manga muine zvaakanyora zvakaitwa zvaakatora kumukadzi ende anoti iye ndabva ipapo ndine mhosva yendinayo yekuti foni yemudzimai wangu ndinayo kwaari ikoko angorioneka mbudzi kekuti kwase kubatana but foni yake ndinayo ndiri kuzvitenda kuti imhosva kuti ndine foni yemunhu asi rudo rwangu runokuratidza kuye kwezerere kuzorora kwandiri kuita mutsamba manga makanyorwa kuti 1 pane mameseji emudzimai wangu achitaura nechikomba chaanoratidza kuti ane umwe mudiwa wepasaidi asiri inini mukadzi achikomblena kutaura nechikomba kuti next time kana wafunga kubuda neni chakawo nzvimbo inoonekera kwete kundiendesa kunhu kune tsvina senge kuya kuda kundirumisa netsikidzi amai mukadzi ari kutokomblena yechi2 yemifananidzo yechikomba nemukadzi vakatogarisana pamakumbo vasina kusimira vasina zvipfeko vari pai
vakagara mumba murume masikatosivi kuti mumba mani. Yechitatu message yavatete vachitumira mwana wehanzvadzi yavo kuti ndanga ndichitaura nababa munini. Saka mameseji airatidza kuti apinda mufoni yemukadzi wake asi achitaura navatete vachitomuti wonawo pandaitaura nababa munini apa. Haunofunga kuti baba munini antaure nawo, wona pandaitaura nawo baba munini achitaura navatete. Vatete vari kutoziva kachikomba, vari kutoziva chikomba. Munzwai mashoko. Vatete pandakauya kumba kwenyu ndakabva ndichimhanya ndakazofonirwa kuti ndiende kubasa rakanga risiri zuva rangu, asi pandiri kudzoka aiwa ndichadzoka ndine time. Garai maudze baba mukuru kuti baba munini baba matita chibvaisa shoko rokuti uyai baba munini tinokugamuchirai, but ndinokusimbisai kuti mutambe makangwara. Handiti munoziva here kuti munhu uyu munhu wemunhu. Hey! Vatete ava vaitotumira mamessages aya vanga varipo pamaroro apa. Vangaripo pamaroro apa. Mukwashaona zvinhu izvi haana kumira kuzorora, akauya ne7,200 US plus magrocery netumwe tumagunanzi. Ndobva abhadhara mari yake akati ndiri kumhanya kubasa, ndobva asiyira tsamba. Vachisara vakabata tsamba iyi vachizoivhura, vakaivhura mukwashaita sei aenda. Vatete vamuona bvunza mwanasikana, nai mwanasikana zviri kutaura unozviziva here? Haana chakapindura. Vatete vanobvunzwa, vatete ndimi murimo mutsamba ichi? Hapana akadavira chiuno. Vatezvara vanove muning'ina wemukoma wababa vemwana uyu ndobva vaunza nyaya. Zimbabwe mukoma wangu varushaya zvekupindura, mari vakabata ava vakadasendera vakabvisa, but vari kuti ndeite sei nemari ishi? Zvane nguva yakareba sei Mukwasha abvisa rora iye achibva adzokera kubasa akasiya tsamba? Ndezuro ranga rizuva rechi6 mari itopisa iritovava mumba izvizvi. Mari ichiripo. Mukwasha zvaenda ari kutaura nemudzimai wake here? Ari kutofona. Muri right here? Muchatevera rini? Imbopa mama foni nditaure nawo. Ahanda kana dambudziko, ahanda kana pari kuratidza kuti vakaita sei. Tsamba yakanyora iyoyo bo. Okay, saka aunza nyaya paNational FM. Ndana baba vemwanasikana vakagamuchira mari. Nokuda kwezvatakagamuchira izvi Zimbabwe tinofanira kuita sei? Mari tinotya here? Mukadzi uyu anofanira kudzokera here kumurume? Mushure mekunge aisa mamessages echikomba emudzimai wake pamwe chete neatete, pane zvaakazosiya anyora here? Hana. Okay, akangoti honaiwo zviri mutsamba chete. Andiriasi mutsamba tirove Pakatsika andiriasi mutsamba Wana dirove Pakatsika kumbire andiriasi mutsamba Wana dirove Pakatsika iwewe andiriasi mutsamba Wana dirove Pakatsika simutsamba Reporting to the angel. What did you really pay for? Hati. Zvinoita seiko kana uchida kuroorwa. Saganyasha. Unopinda muwaniso seiko kana uchinge wava nemurume. Zvinoda kudziwa remukaka kunenge kuna Nicodemus. Ndianiko akatanga pakururama. Ivi kukatanga raniko Simon Peter akauya pakati ndianiko Nicodemus mubashure mabhosho pakapinda aniko Mother Mary tapyo tipaini fadhapika afana tusipekeshana mtura imam jumanda wakachiwe pakibedekia si pinditi horomait tenyoro shuwiri pindifo wako si pinditi horomait tenyoro nyaya yandiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe regai ndikuzivisei kuti nyaya iyi ndiye kubhindura asi inosanganisira Harare asi muridzi wenyaya ibhindura. Kune mwanakomana akaroora mukadzi wake
nemakore anokwenda kuita iwo 25 years kubereka ndobva aroora mukadzi mu 26 vanga vane mwana wavo makorokoto kwakabva kwazvarwa chimwanasikana chino chimunaku right chino chakasimba mwana chipo chinobva kuna Mwari ndokubva chapiwa zita raamai vemurume sikanzi Georgina mbuya good ndobva chagamuchira chapiwa zita rambuya chaigara chiri mumaoko mwanakomana akabva ataka kudzokera pakuita ukomana but achikangana kuti ndaita murandakadzi aishevedzera kuti kana murume ari murume ndewangu chikonzero ndindakaroorwa zvokuti kuna sisi Jennifer Monica tekera rozuko ndevekunze but ari mumba ane zita nekuzikana semuroora ndini but ainzwa kuti murume wako ari kuna Nhengi yeye ari kuna Jennifer yeye ari kuna Tekera yeye ari kuna Rosi vakawanda mazita but mukadzi ari one zvakaita kuti mukadzi ati ndiri kubva chimiro pandiroenda kuchibhora ndosekwa kunze murume wake ndiyanga anhengi uya ndiyevererererere kwasekuru Bhozho ndokunopfugama sekuru ndauya ndaombera imba yangu ndiri kuita ndiri mwana mudiki ndiri kutorerwa murume ari kuita gumbo panze inzwa Zimbabwe inzwa National FM Godobori ndozvo akanyorera chikwangwani munhu akaenda kumba kwaGodobori achida akamupfuwira ndiani muroora mushure mekunge murume atanga kuita gumbo kunze akatirega ndimudzikamise hamene kuti kuriko kunosetwa here brain dzevanhu aenda Godobori akati ndozvandozikana nazvo ndiri kuona kuti zvandiri kudzwa nasakuru pano wakasira mwanangu rekati mudzikamise rekati mugarise pasi ndichaita kuti zvinhu zvako zviite zvakanaka ndofapiwa mushonga apiwa mashoko yekumagunde jekesa msutu kufamba uko akaenda kunoti zvada kuti aite sei aitwe ndokusvika ndobva afuraya muri wake womufushwa kwanzi ndo munenge svibira hazvionekwe murume ndobva apiwa ndobva asota apana kuti 3 days akumhanya akurwara nenjere but achirwara nenjere murume uyu aitaura chaizvo zvimwe zvinhu zvitaura nemuroora ndikwenzi murume wangu pakataka kurwara nenjere aitaura zvese zvakaitika zvandikaita inini but anga asiko yes pasine mazuva ndakatoona kuti munhu akurwara ndokuenda kunoudza mukoma wamurume ndokunoudza vana baba kuti murume wangu zvari kuita anenge akurwara kusvika kutorwara but baba vemurume uyu ivowo pachavo ndiGodobori wow zvadaro mhuri yeZimbabwe baba vakupinda mudare ravo baba vachinzwa zvakare mashoko ari kutaurwa nemwana wavo pakurwara paipai nyaya yake ndeyekusimbira kwemukadzi wake ndiwo akaita zvakati iwo akaita zvakati baba ndokutora muroora zvikanzi uyu musamutevedzerwe nokuti ari kurwara murume uyu iwe muroora uyu apanapa garapa muroora ndiudzi zvakanaka chii chakaitika nokuti napinda matsere ndaita akatadza ngumo munhu wandiri kuona ndiwe but muroora iwe unoroya here zvii zvakaitika muroora unopana zvotooma zvikanzi baba mira ndikuudzei baba indoda imba yangu ndakazama kutaura nemwana wenyu aindivhunditira dzimwe kuroona asingatauri but ndanga ndakutya nenyaya kuti ndoda murume wangu ndakanyara kuuya kwamuri kuti baba mungandipa here mupfuwiro wokudzikamisa mwana wenyu ndakaona zvisingaite ndakabva ndabuda amai kumagunde ndakaenda but ndaenda ndokwandakanopiwa mushonga uyu pandakakumira ndiri kuenda kuHarare kuna tete ndopandakanopiwa mushonga ndobva ndanopiwa mushonga ndobva ndaisira murume uyu ndiri kuona kuti murume mushonga uyu watikanganisa murume kubva zvandakamupa murume wangu akurwara ndakaenda kwasekuru Nhengi ndokwandakanopiwa mushonga sekuru Nhengi vari kutaurwa ava vari kubhindura aiwa kumba ndokubhindura sekuru ava vari kuHarare ndobva baba vakati no problem ndobva vashedza hama dzavo ndokubva kwakwenda kuita 7 kusanganisira nemuroora kusanganisira nehama dzemuroora hama dzababa ava noumwe mukuru anozikana sachairman munzvimbo zvikanzi tiperekedzei muroora ndikutungamira ndiye anoziva kwakaenda avo kuHarare paka variko vakabvunza baba vaGodobori uyu varimo muHarare zvakare okay ivo pavakaenda vakanosvikira kumba kwababa vaGodobori uya wokupa muroora mushonga tauyawo panapa tine nyaya yakati muroora taura muroora vese bvu ko ndo nyaya yachona saka isusu kuti tisvike tichitaura nemwana wenyu tinogona kukundikana nokutaura tatirega tikukira kuna baba kana mune vamwe vakuru vanoremekedzwa titaura nyaya yedu nerunyararo asi chatotiwe panapa ndechekuti mwana ari kumba uku takatosunga netambo ari kurwara wacho akapiwa mushonga ari kurwara mwana yashedzwa auya panzvimbo ari kunodaiso dhuma nemuroora uya ndakabva washandira ndovaziva zvikanzi kushandira kwavakaita ikoko ndokwaita kuti vauye pano
vauya nenzira ikwandiri inzwe nyewe vari kutaura muroora taura ndini paya pandakauya ndikataura kuti murume wangu ari kunetsera gombo mbagombo kunze mukati muchandipa mushonga uya pamakandipa kuti ndidzikamise murume atanga kutakakura nenjere zvikanzi nemugodobori manga makateeresisa here muroora wenyu achitaura dzokorora achibva dzokora ndakauya waidei vachibvunzana mushonga wei wokudzikamisa murume nokuti murume anoda segombo mokunze andika kuda kuti mushonga unonzi kudi zvikanzi weda chii mupfuwira zvikanzi right zvikanzi kana manga makateerera wandakapa muroora wenyu ndiwo mupfuwira ndiwo kudzikamisa murume asi mwana wenyu ari kurwara nenjere ausi wangu ndiwo kudzikamisa munhu kureva kuti ari kubata kwakaita kwakawanda kwaakaende kunokumbira kuti munhu arwara njere ngaende ikoko wangu mupfuwira baba wachibva ati no shamari yangu chiruchisa mwana wangu iwowo mupfuwira wakapa alright wako hausi kurwarisa njere but wakamupa ndiwo mupfuwira mwana wangu womupfuwira wacho futi hazviite chirutsisa futi mwana wangu womupfuwira iwowo zvikanzi ndoda mombe 3 kuti ndimururutsise watiyazvona zvikanzi muroora pawakauya pano uchizobhadhara kuti upiwe mushonga womupfuwira wakabhadhara mari zvikanzi huku zvikanzi wakabhadhara huku nasi panodiwa mombe 3 zvikanzi sahwira wangu rutsisa mwana wangu zvikanzi ndezvekwako ndipase mombe zingasi mombe 3 zvikanzi alright baba vachibva vasumuka vangaoneka bhegi anga vanawo ndobva vafura ndobva vabuditsa banga rerudzi okapi vabuditsa akuitira okapi aya anda zvokuvharwa anoita kuvhura muchivhara chiri chipuranga right amhindura anonzima chiya vanoziva kuti mapanga aya ekuti rinovharirwa bakatwa batikati bakatwa kadiki ndobva vavhura bakatwa ndobva vabayirira banga pasi pavangakagara ipapo baba vemwana ari kurwara vanisana nemurume ndobva vavhura bakatwa ndobva vabayirira pasi vabayirira pakasi ndobva vatora bute ndobva vaisa bute ipapo ndobva vatora kabhodhero kanga ri mafuta matsvuku ndobva vadira pamusoro ndokutora mechisana ndobva valaita ngandu banga riya yangandu ndokutanga kutsva banga riripo apa ratanga kutsva kudaro banga rakatsva mukoma KB vachibva vangoti kuhama dzavo musaende kune utsi ukataka kuenda uku endai kusaidiri opposite neutsi utsi ukataka kuita uku imi ende saidiri opposite neutsi anditika achibva atora mafuta ake ndobva ati mumaoko ndobva angoti mwazvikanzi kana wangonzwa wangodonirwa nefuta chete no problem chero utsi ukwa ikoko hauchisina basa baba murume uya yashidzwa zvikanzi kuzvamakuita pano pamba pangu nezvipizvi matidida nemwana wangu zvikanzi mwana unyasi kunzwisisa zvikanzi banga ratava kutsva mukoma KB chinoshamisa banga rakatsva zvese kupera nebanga racho chibanga chisimbike chiya nechibanga cho chese chakatsva zvikanzi ande akunze kwayati zvikanzi isusu taakuenda but hauchafi wakaita n'anga futi hey taakuenda but hauchafi wakaita n'anga zvakare mwana wangu ndichanorapisa ndega kwete ndichanorapa ndega ndichanorapisa ndega vachibuda mukoma KB ndobva vaenda 3 days time pachibva pasvika mukadzi ada kunobatsirwa ipapo mukadzi achibva pinda matare zvikanzi ada kutirwa matare anoti kutaosa mari muplate yematarika achinokanda mari ichingopinda muplate chete mukadzi akabuda nespeed nemari yacho akasiya achida kunobatsirwa akazomira kunze kwayati achibvunza kuti yemi panobatsirwa vanhu apa ndichingoisa mari muplate ndaona nyoka ichida kunoruma akateerwa nemukadzi wemubatsiri zvikanzi mune nyoka mbopo zvikanzi aiwa mune chamurikwa zvikanzi hande mukadzi achibatorwa pasi akati awa mari ende siyei sarai nayo zvenyu torai henyu ndokuna kurombeswa bonasi ndobvaruwa pasi zuva iroro mangwana achona kuchibva kwauya mhuri yakanga yafirwa kwedu kugoko tinoti kusonde kuti kana vanhu vachinge vafirwa nemurwa vanofamba vachida kunzwa kuti chakatya munhu chii saka munofamba muri family dzimba dzese vasvika varipo 14 vanzi pindai mumba vapinda mumba mukoma KB vachikunoti mari muplate vamwe vakafenda vachituruka imba vachida kubuda mbomo yabuditsa musoro nyoka kwanzi vachienda kumba mukoma KB vakazorisakatirana kuba vanhu vabuda chitiza ende vanga vatiresa kuti pazuva iro vanoda matare 3 vachifamba but vakatiza vakaenda kusvikira murume vanokadzi vakaoti chii chiri kuitika murume achibva atirega ndimbomira zvematare ndichiita ndichichera mishonga yangu ndichiunganidza ndombofambira chii chiri kuitika aenda musango nekapadza keserima kekunochera mishonga kaya auna gwenzi rakuda akuda kunochera kudaiso mukoma KB nemhuri yeZimbabwe achibva ona nyoka yasimudza musoro iri mberi kwake nguva yakatirika ndinotema nyoka ndiye gombo azotema
azvitema akazoonekwa nevakomana vefudzaumbe ndo vakamusesekedza kumuendesa kumba ndobva aenda kumba. Mukadzi akati baba mwana nyaya iyayi baba vaya vanogara muno vakasiya vaisa banga baba vavo vanogara muno vachibva naona baba vachona zviri kuitika kumba zvikanzi no neniwo inini zvakaitika handira kuchifarira maifanira kuti muwirirane vachibva vati shedzai mwana wenyu mutaure naye avana kuti shedzai mwana wenyu vakati endai munoudza mwana wenyu kuti kana ida kuti tiwirirane mwana wedu takarapisa ari mukadzi akuzwa zvikanzi mwana wedu takarapisa tikazama kutaura naye akaramba ndosaka takasheta tisusu haachapfekaita unganga futi ndiri kuti tiri kuda mombe 3 dzaakataura achida dziya tiri kudzida kuno idzodzo hadzina zita dzaaida kwaari ndidzati tinoda kwaari tabva ipapo tozoda mombe 3 dzekurapisa kwatakaita mwana wedu mobva mauya. Saka izvezvi kuri kunzi kwawanikwa mombe 4 but asati dzaenda dzakanzi chienda dzakakwana. Saka dzimwe mombe dzasara ndodzavamira kuti dzine sei dziende ikoko. Baba ava vari kunzi kubva zuva iri havabude muyadhi vanenge vachingotenderera muyadhi mavo. So chatiri kusaziva ndechekuti kusabuda kwavari kuita muyadhi ndekwekuti vakabuda muyadhi vane zvavari kuona here ndovanotsvaga namba dzemukadzi. Ndotaura nemukadzi, mukadzi anoti kana muchida kuti nditaure nyaya ndichakwanisa kutaura nyaya kana takwanisa kuwana mombe ngani dziri kudiwa nokuti handisi kuziva kuti tikapedza kana ndikada kutaura nyaya risati tapedza kubhadhara neniwo handisi mumosva here. Dzimwe dzenguva ndikada kutaura nyaya iyi ndogona kuona nyoka. Saka ndichiri kutya kuita sei kutaura. Baba mubatsiri akapa mudzimai mushonga ukanorwarisa murume ari kupi izvozvi? Ariko kupi? Pamba pake ari muno muHarare. Ari muno muHarare. Ari muno muHarare. Gumbo rakazvitema riri sei? Ari kurapwa. Ari kutorapwa gumbo riri kutorapwa rakazvitema. Riri kutorapwa but akazvitema ega. Baba vemwanakomana ari kurwara vari kupi? Vari kupindura. Vari kupindura. Vari kupindura. Ndo kwakaenda mudzimai. Aiwa. Mudzimai achinotaura pamusoro penyaya. Yes. Akaenda kwa baba vemurume uyu. Kwa baba Godobori. Baba Godobori. Godobori ukupa mfuwira. Ari muno muHarare. Baba vake zvakare Godobori ivavo. Varimo muchi? Varimo muHarare. Asi vane mwana ari kurwara. Ndivo vari kubhindura. Pavakabva kubhindura vachiuya nemuroora vaida kuenda kumba kweng'anga nokuti muroora aikuziva but vakakumbira kubvunza vamwe kuti baba vaGodobori uyu vari kupi kuHarare. Ndobva vaudzwa kuna baba vaGodobori kuHarare. Ndobva vanosvikira kumba kwababa vaGodobori akapa muroora mushonga. Ya pakaipa Zimbabwe muri kuchinzwa icho. So avasati vabhadhara mombe dziri kudiwa. Vari kuti vakawana 4 kuri kudiwa ngani? Kwasara 2 kuri kudiwa 6. 3 dzainzi vakachezva pakutanga kunzi kana mida ndironore ndirutsise mwana wenyu mombe 3 ndo dzavanziwo imimi bhadharai 3 dzamuri kubhadhara ndedzamaida imimi hadzina zita. Mozobhadharawo 3 dzedu dzekurapisa kwatakaita mwana wedu kunomurutsisa isusu 6. Saka wanikwa 4 kwasara 2 hatisati dzaendeswa. Ya pakaipa. Faidze chimwe baba Isabel, pane chimwe chiri kupisira chamakabatira muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafetsa. Paka Chipinge Harare. Chiri kubatanidzira Chipinge neHarare. Chinoti kudini koiti? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafetsa nekutsutsura zvitu matima ose nyika ino. Nyaya ndoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo ichidira Chipinge kusakasira neguta reHarare. Nyaya iripo ndiye kuti kuna baba vanogara mukati menzvimbo yemuChipinge asi vachigara mukati menzvimbo yeChipinge vakaita vana vanokwenda kuita ivo 5 vasikana vana pamwe chete nemukomana mumwe chete asi mukomana ndiye first born pakurarama kwavo kutaura kuti kwatiri kuita vanasikana vakaroorwa kusanganisira Hwari mwanasikana ndiye ari pamba akamboenda kumurume akadzoka. Mwanakomana uyu ane mukadzi wake asi akachigara pamba apa asi pamba ipapo ari kugara muyadhi asi asingagari pamwe chete nevabereki asi aine mukadzi wake. Right. Zvakaitika ndezvekuti baba vane 7 years vashayikwa zviya zvekungoti havasi kuonekwa. Vehukama kusanganisira amai nevana hapana ari kuziva kuti kwavakaenda vapenyu here
kana kuti vakafa kutsakatika kusvika pakuchikiwa nezvikara. Chavari kuziva ndechekuti paimbori nababa pano pati baba vasi kuonekwa, asi kuti vazive kuti kushayikwa uku inyaya yekungoita kana chichoni ikoko kana kuti vakafa hapana ari kuziva. Vari kufamba nokutsvaga kuita tsvakurudzo munga nemaprofita, but mavari kufamba vari kusangana nezvakasiyana siyana. Vamwe vanonzi vakafa, vamwe vanoti vari kudzoka, vamwe vanoti vari kurwara vari ikoko pachitaurwa zvisinganzwisisike, asi kuti vadzoke pamba havasi kudzoka. Zvakaitika mazuva apera ndezvekuti pave negore pane munhu akambosvika achiti muri kutsvaga baba venyu ndakavaona kuchinhoi, but pandakaona kuchinhoi vari kuratidza kuti munhu ari kurwara nenjere, nekuti ndakatomuona kupfeka kwacho kuchiratidza kuti munhu uyu ari kurwara. Vakamhanya vakandopinda mukati menzvimbo yepachinhoi pavakanga vanouswa, vakatsvaka kuita 3-4 days kusanganisira nevakuwasha, baba vana kuwanikwa. Hapana kuti mazuva anodarika maviki maviri vakanzi vaonekwa zvakare mukaroi, vanhu vakamhanya vakanotsvaka but vaisawana munhu. Ndokudzoka ndokugara. Izvezvi mhuri yeZimbabwe tine gore. Mwanakomana wababa ava anoshandira nzvimbo yekugwanda kwaanoita chikorokoza. Ndokubva azodzoka pamba achiti vadzimu naMwari vari kudenga vakomborera. Pandakafamba nepandakabata zvakaita, badzara vakandipa kuti ndiende kunochera sezvo ndichishanda ndichichera. Zvakazoita ndakanosangana nepane goridhe, vakabata dombo, ndakanonga dombo nkute. Ndokubva adzoka kumba, ndobva atenga motokari dzake 2, ndokubva atenga imba mukati reguta reHarare kuwadzana. Anga nekuvimbisa zvakare kuti arida kuti ane bhawa remunhu wari kutaura naye kuti avhore. Vadaro ari kutenga zvinhu zvake, imba yaturiko. Achibva ati kuna mai vake, mama, sezvo baba vakaenda hapana chamunovavarira kugara pano, ndogona kukutsvakirai munhu anosevenza achigara pano pamba, nekuti pane mombe, huku nezvipfuwo, uyezve musha wokumusha atingausiye, ndiye achigara panapa. Imi amai mobva maenda kuimba yangu iri kuHarare. Right. Upenyu nehutano zvakusimukira. Amai vaendeswa kuimba yekuHarare. Mwanasikana namba 3 akaroorwa, ndokubva atanga kurwara nenjere. Murume wake achibva kuti mukadzi wangu, but ane mashoko aitaura zvikamubata ita simba rakawanda kuda kutozvibhakira nemurume wake, but aitaura mashoko ekuti mukoma wangu, hanzvadzi yangu, chokwadi ingatenge motokari kutenga imba ichishandise baba vangu, baba vedu here chokwadi, but airatidza kuti ari kurwara achibvisa hembe. Mukuwasha achibva afamba nemukadzi wake, afamba nemukadzi wake kwaakaenda, achibva anzi hazvisi zvako izvi, wako ndiye mukadzi, but zvavapa mukadzi wako hazvisi zvako izvi. Right. Enda unoshevedza hama dzemukadzi wako dzese dziuye pano. Kana ndichiti hama dzemukadzi wako, handisi kutora kwana baba mukuru, kwana baba munini nevazukuru, mawakaberekwa iwewe, vangave baba vako, amai vako, nevawakaberekwa navo, vakaberekwa nemudzimai wako, vauye pano. Iwe unongozouya kuzovatura pano, ndoda ropa iroro. Mukuwasha akashevedzera kuti manje baba vako vakaberekwa muimba ine hanzvadzi imwe chete, ndiwene wachi hanzvadzi yamukuru. Zvikanzi kana baba vasipo ngavauye ivavo, ende ivo baba ivo vasipo ivavo ndo vandoda kutanga kuwana baba ivavo vasipo mukadzi wako, nokuti zviri pamukadzi wako zvakatangira kuna baba vake, endi baba vakangodisapia. Mukuwasha achibva aenda, amai nevaning'ina nababa anovetsano, mukadzi arwara uyu, but kwandafamba naye kwanzi kuri kudiwa hama kwete inini. Inzwa zvakataurwa nefirst born hanzvadzi yemukomana yemusikana yemukadzi uyu, inini ndiri busy, ndichakupai mudzimai wangu naamai Mukuwasha, mobva nevamwanasisi vangu mende kutorapisa mudzimai wako. Zvavanenge vanzwa ikoko vanotaura neni, kana kuchidiwa mari ndokusaka muine mudzimai wangu achakutsai zvekuita, mari iripo. Motokari dzangu dzandakatenga manje hadzisati dzave nemapepa akakwana, plus kune bhawa roda kuvhurwa, ndo zvandiri kumhanyira. Nguva ida kumhanyiswa, mari muyenzi inogona kukaika paa. Mukomana ari kutaura uyu ndiye anoshanda Ndiye kugwanda. hanzvadzi anoshanda kugwanda, uno kunhonga dombo, Right. ukutenga motokari nekutenga imba kukuwadzana. Vachibva vaenda chisika zvikanzi no, ndati ndiri kuda vanhu vakakwana, zvikanzi hanzvadzi iri kupi, zvikanzizvo ndati ingawani kana baba vachishayikwa, hanzvadzi komana ndibaba, Yes. ngauye pano, zvikanzi aiwa ndiye wandiri kuda pano, Ari kutsika madziro ari kuramba. ngauye pano iye.
achibva aenda but akaenda nokusada vachibva vasvika ipapo mukadzi uye kurwara uyoyo tugu mhepo yabuda zvikanzi taura wega ndiwani uri ipapo baba vaye vakuchitaura vachibuda pane mwana uyu mwanasikana zvikanzi nemwanakomana uyoyo ndiwo kunonzi kurwara njere ka ingawani muzoita norwara njere zvinobuda vamurume munhu wese hapana chokwadi tambuya sei kuvanhu vamukomana yakuyo munhu aifana kuenda kuchipataro ari kurwara njere zvikanzi musati maenda ikoko alright iri bo garisai muyo zvikanzi mupei mushonga regai amborara timboshanda isusu vapenyu tombosiyana neuyo ari kurwara oyo ndobva mubatsira abvunza amai makadii mwana pavana vari pana pandevenyu here zvikanzi mungakwanisa here kutiudza ndimi munoziva chokwadi vana vari pana pavese ava ndevababa murume wenyu here zvikanzi hongu zvikanzi shoko renyu ndivo richashanda nayo murume wenyu aripi amai havana kudavira amai havana kupindura kusvikira vabvunzwa nekubvunzwa zvikanzi dzimwe dzenguva vari kusvika kuti inini ndakapfeka dzichiprofita kana ndakapfeka dzeung'anga bvunzanei mega mwanasikana akabvunza hapana akadavirwa zvikanzi alright regai ndibvunze baba mwanakomana uri baba iwe baba vako varipi amai varamba kupindura ko mwanakomana akapedzera kungoti ndinokumbira hanzvadzi yangu imwe yawirira naye undikumbirire kuhama dzangu ndakakutadzirai wakatadzei uraitanyi wakaita sei haachatauri ndokubva vanzi muri nhasi handipinzi vamwe vanhu muno matiri kushandira muno shedzai hama yakafanira baba munini baba mukuru kana baba vakabereka baba venyu varipo shedzai neuya kuno zvikanzi kuno kwatiri kuno variko kudhuze variko kuchibva kwashevedzerwa vamwe sekuru vairarama ndobva shedzwa ikoko zvikanzi right iropa iri ndariona iri taurai kuti varipe zvikanzi right imi mamuna kutaura chiregai nditaure inini zvandiri kuda inini handisati ndakumhanya nemwana uyu wamai ari kurwara uyu ndoda kutanga nenyaya yababa vakaenda baba ivavo ndovakuuya pamwana uyu vari kusema kuda kudzoka pano but mhepo iri pavari iri kukurirwa nokuti vari kuita zvinhu izvi vapenyu vari kutovashandisa nguva yavanopinda mukomba nenguva yavanotsvaira marengi kumhanya kwananga chita ikoko zviri kutosimudza basa revamwe vanhu but vanhu vacho vamuchanzwa zvinonyadzisa vandiva mukavaregera munhu kuzviuraya yes ndiani akakonzeresa kudhisapiya kunyangarika kwababa chinzwai zvikanzi baba vakarwara vachibva varara kurwara kwavakaita baba iwewe amai kana mwanakomana hamuzivi here chavakarwarisa baba kusvika vaenda kuchipatara zvikanzi vakanzi malaria nekuti vaita senge munhu akurwara njere but vakazoita zvakanaka saka usika munofungira kuti ndikusaka vakasoenda zvikanzi right varwara kudaro amai imimi makamboshanda kuchipatara but basa makasiya mukagara kumba hapana zvamusingazini zvokurapa kwevanhu nenzira yekuchipatara yes zvikanzi pakarwara baba mwanakomana uyu wakaenda kunoita urombwa iwewe kunzvimbo yekuchiweshe kuna nhengi werudzi rwakati waenda ikoko iwewe wakanzi izvo munhu anogona kusimbisa basa rako iwewe ndibaba vako but tinoda ropa ravo but mange musina nzira kuti mungatore ropa rababa sei amai vako iwewe vane zvavakaita kuna baba vakatanga kurwara mukavainisa kuchipatara zvefeki vadzoka pamba baba vanoziva kuti mukadzi wavo akambenge ari nesi achirapa ndokubva vanzi ndichakubai majekiseni muno mumba baba handingakuendise kuchipatara munozviziva rave basa rabayekubaya vakatonza ropa vakatora ropa rababa tenoroshi weripinifoka chwemba kiminikasaakatora ropa raidiwa kuchiweshe muchibva maina naro ndo rakashandiswa richikoshandiswako baba vachibva pepereka nemhepo vasati vaenda ikoko vakarara imimi amai imimi mwana vakabata mushonga mukatimira baba murume wenyu inimi nyora kuseri kwenzeve pamwe chete nekwakavanzika nyora idzodzo kwamuri dziriko nyora dziri kuna baba makadzitemera kuna baba kuseri kwenzeve nekwakavanzika imimi amai makadzitemwa nemwana wenyu kuseri kwenzeve nekwakavanzika mukatema mwana wenyu kuseri kwenzeve nekwakavanzika but muri amai nemwana baba vachibva vaenda zvandoda kutaura pano kuti muzive kuti zvandiri kutaura hasi manyepo nokuti vanhu varamba kutaura ava ndoda kukwesha nzeve dziri kuseri kwaamai
nesiri kwenzere mwana Nyora dziri kuseri kwenzeve. pakavanzika. Tapedza kudaro baba utanga wasvika paground hamusi kuvaona kana vasvika paground tozoenderera kumberi. Change chiri chitatu kudaro musi wafriday munikina wemukwasha ane mukadzi ari kurwara akonzeresa nokuenda kumatare ndobva fonera mukoma wake zvikanzi mukoma makati baba havasi kuwanika nditika pane vanhu vandaona kunyanyaradzi vaisa mate kunyanyadzi aita basa rekuisa matiles ari ikoko vachidzika motokari pabasi stop dhuma navatezvara vaya akati ndovatezvara mukoma wangu vari kutsvagwa ndokubva fona zvikanzi wavaona tora piki so munhu anga akazarira tsvida akaita sei zvikanzi mira tuikoko mukwasha ndikudhevha kunosvika wanike ndiwo baba regai ndikubatei muromo baba Isabel right hanzi dai zvaibvira vaifanira kaa kuti vabhadhariswe muroora uyu pamwe cheteka nemwana vekutemana nyora right mushure mekunge nyora dzabviswa dzekuseri kwenzeve yes chii chakazoitika hapana kuita mazuva akawanda ndo pakafonirwa mukomana murume ane mukadzi ari kurwara nemunin'ina wake anoita basa rekuisa matiles mudzimba kunzvimbo yekunyanyadzi yes ndo kwazowanika baba vachinzi vakambonika kuchinoi vakaonika kukarui vachibva kuchipinge ndo kuzowanikwa panyanyadzi pakaitika matare ese aya haana kutoitirwa munzvimbo haana kuitirwa munzvimbo yekuchipinge akaitirwa pokuwadzana right kunova ndiko kune imba yemukomana uyu kwanga kwakugara amai mukwasha achitaura kuti mukadzi wangu arwara ndo kwaakanzi auye nekuti ndo kuna amai plus ndo kumba kwababazve nekuti mukomana uyu ndiye aripo nguva iyo vachipedzezvo pakaitika zvibaba vachinzi vawanikwa veukama vese vakati no tichimirira zvinoitika kumberi baba vakwanisi kupinda mumba muno ngavabude muno mumba muno nokuti akutoona kuti mumba nezviri kuitika izvi zvese izvi angachishandiswa ndiani ndibaba saka zvikanzi no handisati ndapedza vakomana ava naamai vake vane zvimwe zvavanofanira kutaura pamusoro penyaya idzi zvandataura izvi ndozvandataura inini but vane nyaya dzakawanda dziri pavari vakakwanisa here kutaura mwanakomana naamai apa vasati vataura pa nyaya iri kunzi iri kuitika musi wesatadhe kune vamwe vakuru vakutoshedzwa nevabereki vaamai vevana ava mudzimai wemurume ari kurwara anzi matare akuitika aya vanofanira kuti vashedzwe nokuti veukama pavakanzwa kuti zviri kurwarisa hama yedu ndizvezvo kwanzi uyu aisi hama yedu mutorwa ndizvozvo nokuti akabata pamwe chete nemwana wedu but uyu mutorwa uyu hatikwanisi kuenda nematare akadzikadzika kudaiwo vabereki vake vasipo tinonzi mangwana tamupoma so satadhi nemangwana mangwana ndo pari kuunganidzwa hama dzinobva kumusha kwaamai ava nehama dzikumba kwababa ava vogariswa panzi vonzi taurai maitiro wamakaita ese but kwavakaita zvinhu izvi kuchiweshe nemunhu wavakaita vakamutaura baba Isabel vateereri vangada kuziva kuti pavaitemana nyora kwakawanzika vanga vari pai papa mumba kauma amai nemwana pane